Maskara sei maneru kumatiwa nenyika mamuka seiko dumelang ninjani sanibonani matera napudhi bonjo niyathemba kuti vele nonke niyaphila emakhayeni. I just hope kuti mese muri right kunzvimbo dzakasiyana guys. Mwasi muzati mukona ndau ya Saturday ka inenge iri emergency handisirini ndinenge ndaita inandite show Saturday ndato nyangwe ndakatori a bit tied up but munhu andifonera kati inofanga kutotsva nhasi ngaitsve ndikati manje zvikanzi please sisi kana zviri nanchero kuita manheru enyu muri kumba kwenyu at least it's fine because time andifonera guest ndandiriwo mukati mebhizi mekuitawo zvinondiraramisa ndikati manje wona kandiri pandima apa ndiri kutomuona sadza zvikanzi manheru please find time ndosaka mona tati tiuye nokuti hatizivi kuti munhu anenge achiti ngaitotsva itaurwe chii chinenge chiitika handitika. So guys, nyaya yatinayo pano nhasi inyaya yakaoma, regai tigare taudzana, inyaya yakatiomei. Handiti tiri kudzidza tanga singabhilivhi muzvinhu izvi handitika. Tinenge titi iAfrican movie, tinenge titi ndezvekunyepa ingano indaijaja pandaiona kunena nhoroondo ndaingoti tadzwa nekunyorerwa manovhi nemabhuku pano tatisingazivi, but now tapinda mazviri ndakunyatsoziva kuti hapana nhoroondo apa, hapana ngano apa, inyaya dzechokwadi zhinji, inyaya dzinenge dzichitoitika mumunhu. Now the only difference iripo ndeyekuti kunhoroondo vanonyora zvavo ari mahaidhi handika. Pano apa munhu anouya akazvimirira nenyaya yake handichimaona ndomusiyano ngoripo zvichibuda mumuromo memunhu kwete zvokuti tiri kuverenga handiti right. So guys ka vana Judge Judy ndokumbirawo ndoziva kuti pachabuda a lot of judgment panyaya iyi. Imbomirai henyu, imbomirai please. Nyaya iyi zvatora magatsi akakurisa handitika kuti munhu abude pachena zitaura nyaya iyi. Zvatora a lot of courage handika, zvatora nguva, zvatora kushungurudzika, zvatora handisati ndingati chikareji yakakura sei kuti munhu auye nenyaya iyi. So kuti mungouya mozongoya kuzotuka munhu andioni kuti tingawirirana guys. Ini tinongogana tongokanda kublockview handika straight away tozokudzosa kana nyaya yacho chinge yapera because haisa kana kuti ugare wangobva uende kupi kune mamwe mapeji akawanda, mapeji ekuti unogona kuenda unodi kunotambira ikoko naika So guys, ngatimbomirai kutijaje vanhu, let's listen and listen carefully tinzwisise nyaya kuti nyaya kufamba sei. Ine mazita achabuda, vamwe venyu mazita munomaziva achabuda apa, munoziva mazita aya, maybe manga makaisawo trust yenyu ikoko musingazivi kuti zviri kuitika and what not. Please imbobatai mweya wenyu. Tine tendency yekuti kune vanhu vanoti kana vakanzwa zita rabuda pano apa kana tivafungidzira vanomhanya kunzi tanzwa kupeji rinonzi Sis Melly's Diaries kuchitaurwa nyaya yakati inyaya yenyu voda kumhanya. Chekutanga panapa muna kudedzwa, munenge musina kudedzwa. Munhu achitobuda hakuna munhu angangocreate nyaya yake ongouya pano ozongoti nyaya zvakati hazvigoni. Munhu anenge achitori neexperience. Saka imi kana musina experience because musati masangana nazvo, mirai kumhanya kuenda kunoda kunorumira kuporonga muchiporongera vanhu vanenge vauya nenyaya dzavo handitika. Ndo nyaya yatiri kuda kuti tifambe naye musi vana nhasi. Vana Judge Judy please ndapota imbomirai handitika. Hatisi kukudai pano vemai vana Judge Judy imbomirai. Nyaya yacho yakati rebei asi I hope muchadzidza zvakawanda panyaya iyi, muchabata zvakawanda, muchaona kuti pakupedzisira kana zvinhu zvichinge uchita zvimwe zvinhu zvichinge zvaramba, do not force nekuita dzimwe nzira because mukuita dzimwe nzira umu mune zvinhu zvirimo zvinoitika. Asi ini handisi ndi kutaura nyaya iyi, nyaya ichitaurwa nemuridzi wayo handitika. And hasi musikana wechidiki auya achitaura nyaya iyi ndi middle aged mother, mazera edu iwaya ma40 41 42 handiti, auya achitaura nyaya yavo zvinoreva kuti handitika zvakanga zvakavaomera kusvika vaite resort to zvinhu zvakanga zvaitika izvi
Ngatimbomira kuti tijaji kuri kutonhora kuno kwasikana handitika. So guys, tisingadi kutambisa nguva yedu handitika. Ndozvati maguest makawandisa chaizvo handitika. Makawandisa. Ivy Due, I'm going to block you. Ivy Due, I'm gonna block you. Because if you are calling Panapa chidedza vanhu kuti vauye kuzotora screenshot kana kuti vauye kuzotuka kana kuti vauye kuzoita say Ivy, I'll just block you. Zvachose I'll just block you. Please. Nemweya waMwari nekuzvininipisa ndikuzive nekuzvidukupisa, please. Usativigirawo muyedzo. Tinokumbirawo, don't bring my temptations. We are doing okay. Tikuzvifarira zvakanaka, tikuzvitambira zvakanaka. Pano hapana kutukana, hapana chi. Usativigirawo muyedzo. Handitika, usativigira endai kwamunoenda ikoko. Ivy Due, munoona zvamunoona ikoko, munofara ikoko, mosiya ikoko, munotaura nezvedu ikoko, mosiya ikoko. Musativigirawo zvinhu zvamunoziva kuti atidi. I don't want hangu, handisi kuda. Endai ikoko munoita zvinhu zveikoko, please. Tinyarewo kuti respect uri mwana mudiki handina zera newe. Respect us, tikurespectewo. Handitika, please. Right, regai tidedze guest redu rezuva ranhasi. Tinzwe kuti nyaya yakamira sei, because anenge atomirira ataure nyaya yake. Anditi kungoremekedzana chinhu chakanaka, kwete ngodena vanhu chinhu zvakangoipa. Kune mumwe munhu kuti unongodedzerwa unyazoziva kuti vanhu vanyazoziva. Handisi kuzama kuti tizotora mascreenshots here kana kuti kuzama kuti vadedzwe kuti vagozoita maanalysis kana kuti handisi kuziva kuti zvinenge zvichireva kuti kudii, but zvinenge zvakangoipa pamberi paMwari. Hazvina kunaka. Ingoindai munofareko isatita inanditaure zvinhu zvinenge zvichiitika kumwe vanhu vanoita zvinhu zvavanoita kwavanoita handitotauri nezvazvo. So please don't do that as well. Pano mutisiyewo takadaro. Handiti right, regai tidedze kola wedu timunzwe zvakanakanaka. Hello mainini, muri sei? Murise nhasi regai ningoti tinongokudedzai kuti loveness kuti zvinhu zvifambe. Handiti right. Tinokuchingamidzai pachirongwa mainini loveness. Ndimi matiita reach out mukataiwa Sis Melly ndinoda kutaura nemi, ndine nyaya yangu iri kundinetsa, but I think right now I'm ready kuti nditaure nyaya iyi. Nyaya inoti yandishungurudza, inyaya yandipinza pakaoma, inyaya yandibatiko zvino izvi ndawana sununguro yangu yekuti ndoda kutaura, ndoda kudzidzisawo. Handitika ndine vana vasikana vati kurei ene ndine vamwe vana vakaona ndinoona padiaries. I want them to know zvinoitika kunze uku mukufamba. Nyaya yakunza ipano apa mainini inyaya yei. Tine nguva, so you can start from the word go. Tine nguva, tinenge takateerera zvedu tichikupai mukana. Patinogona ngokuinterruptai mbijana ndepatinenge tichida kungotibvunze mubvunzowo chete. But anyway, mune nguva zvenyu. Nyaya yangu yakatanga ndingangoti 3 years back, but nyaya yazoita kuti ndisvike pamadhiaries nhasi inyaya yakaitika last year. Ndakaita problem nemurume wangu, taita problem kudaro, we went our separate ways. Atorwa neshamwari yangu. After atorwa neshamwari yangu, inini samai, my first son ane 24 years. Okay, hold on. Hanzi munogona here kuti kwidzirawo volume kuside kwenyu pafoni kuti iperere kuside kwenyu volume kuti vanhu vanyatso kunzwa. Yakaperera. Makaisa paloud. Bvisai paloud modzera volume tinzwe kuti havasi. Ini ndiri kukunzwai, but comment section mari kuti havasi kukunzwa, havasi kunyatso kunzwai. Ini ndiri kukunzwai, handisi kunzwa. Taurai tinzwe kana vakati havasi kunzwa tichinzwa mucomment section. Svika manyaya yakarebesa. Tikada kuitazve airtime, ndaona masikati kuti airtime kawa yakarohwa mudenga ka 100 rand kamanga maisa mufoni menyu karohwa mudenga. Tikaitazve direct chaiko chaiko ka tingakuvara pa airtime. Alright, imbotaurai tinzwe. Alright, saka nyaya yangu yakamirira taparadzana nemurume wangu last year. I decided to go and seek for help for Zimbabwe. Help yanga iri yekuti mudi yapa.
kuti ndidzokerane nemurume wangu. Alright. But ndakatanga ndakumbira shamwari yangu handisi kuda hangu taura musataure mazita. is a well-known person, anozivana nemunhu iyeye. So ndakamutumira message ndikati munhu ndipo nhamba yanhingi. Ndobva anditumira nhamba. Ndobva ndazoti ndipo nhamba yanhingi futi. Ndobva anditumira nhamba. Then nhamba yaakazonditumira yakanga iri vanonzi Sekuru Shumba. Ndatumira nhamba yaSekuru Shumba yaya. This was around towards end of October. Ndobva ndataura navo paWhatsApp. Alo Sekuru makati henyu ndinoitwa ningi. Ndobva vanditi taura hako muzukuru nyaya yako yakamira sei. Ndobva ndavaudza nyaya yangu. After ndavaudza nyaya yangu ndobva vati okay, inyaya diki yekuti ndikugadzirire muzukuru. Nyaya yako inoda $130. Saka Sekuru ava vanoita zvekurapa, Sekuru Shumba ava vanoita zvekurapa. Vanoita zvekurapa zvechivanhu. Okay. Saka maida kuti mudzokerane nemurume wenyu. Alright. Andi. Saka ndobva vati ndinokwanisa kukubatsirai muri ikoko. That I prepare kuti ndiite zvekuya kuZimbabwe. kuZimbabwe ndikuya naDecember. MuDecember ndishuwa ndakabudirira kuenda kuZimbabwe ndikavafonera. In fact ndakatumira iri WhatsApp message ndikati Sekuru ndini nhingi uya ndakauya nezuro. Makasununguka here kuti mundione mangwana? Zvikanzi ndakasununguka muzukuru. Ndobva tataurirana. Ndobva vandibvunza zvikanzi kuya nguvai. Ndikati handizivi nguva dzakakusunungukirai inini. And then I decided to approach a friend of mine anogara kuZimbabwe. Inini handigari kuZimbabwe. Nda-approach a friend yangu ndikati sawira ndiperekedzewo kwandiri kuenda uko. Sezvo anga achimboziva kuti ndine matambudziko angu andinawo. Sawira wangu uya ndobva abvuma kundiperekedza. So takaenda nemotikari. But friend yangu uyu regai ndichangomoti tichaona. Tichaona akandipa nhamba yaSekuru Shumba uya. But azvizobatsiri here vamwe mangwana tikanyatsotaura yedu kungoti tichaona anoshanda kupakati kuita kuti mangwana vanhu vasawire. Nyaya yakareba asi kungoavoida kuti vanhu vasawire muzvinhu zvakafanana nezvamakaita vachitrusta kuti taona paSis Melly, taona pakati vangozivawo kuti kune zvakaitika. Zvinoitika koko kunoitika uko. Chero mukasataura zita rake. Okay. Tita anoshanda rather ndoti taive tiri mafriends. Ndiye abva azonditi shamwari. Ichi iStar FM. Inonzi Power FM kana Star FM? Power FM. Power FM. Alright. Power FM. Alright. Power FM. Okay. Ndobva ndiadvaisa ngati sawira kuti uende nemota yako ine foreign number plate. Remember vana vari kurapa but vakaonaona foreign number plate they will think kuti reloaded une mari. Saka rather enda nemakombi. Ndikati alright. Saka takaenda hedu nemota. As per my directions aSekuru Shumba vai vakange vandiudza kuti unoburukira panonzi paRuzivo primary school. No, ndikukanganisa. Vakati unoburukira panonzi paSamuriwo and then unofamba uchibvunza panonzi paRuzivo primary school. Wasvika paRuzivo primary school wobvunza kuti muna Chiuta panumber 1 munhu wese anondiziva. Ndikati alright. Saka ndasvika paSamuriwo ndakapaka ipapo. Ndobva ndangonawo vakomana vandakafarirawo. Ndikati sarai makatarisa mota.
ndobva tafamba netsoka kuti sekuru shumba vasaone kuti tauya nemotikari. Then patafamba kusvika kwasekuru pane kadistance about 15-20 minutes kubva kubus stop ikoko kumasamuri kusvika kumba kwavo. Tichisvika kumba kwavo ndakasvikotambirwa nemumwe mukomana uyu ndobva atipa machesi ekugara panze. Atipa machesi mukomana uyu ndobva aburitsa laptop mumba masekuru muya. Zvikanzi musati mapinda pane zvinhu zvandoda kuti mumboona maererano nezvasekuru. Ndobva ndatomubloka ndikati no, ndakatoona everything, I know everything about sekuru. Ndobva ndatotanga kutomuudza kuti handiti vakapedzisira kuita show yakati saka don't worry about that. Zvikanzi alright, saka masvika panzvimbo iri right. And then after about 20 minutes tiri panze ndobva tazopindai. Tapinda masekuru patakumura bhutsu dzedu ndobva taombereswa maoko. Ndobva inini ndobva patabvunzwa zvikanzi ane nyaya zvakanzi munhu ane dare rake ndeupi nemukomana akanga ari panze ndikati ndini. Zvikanzi saka ava vanga vasari kuremesa hwira wangu wandaive naye. Ndobva asara panze. Saka paakasara panze ndisati ndapinda uchingoti pindei mukicheni vakanga vakachinjika chinhu chandingangoti igona. Ndobva ndambomira zvikanzi aiwa jambako muzukuru sununguka usatye wauya pamba pasekuru. Ndikati ndobva ndajamba gona riya. Ndobva ndagara. Alright, hold on. Kune vasingazivi chinonzi gona, chinhu chakaita kunge ndingati kudi kunge gona tingati chiko. Gona tingati kunge nyere, so ndingati kudiko. Naigona pachishona kuti watu vamwe vasinganyatsoziva chinonzi gona kana kuti vechindevele vari panapa vanyatsozwisisa chinonzi gona chi pane imwe shona. Tingashandisa kuti chigona. Chichino chamunoridza ichinonzi chinoridzwa ichi machiona chinhu chinoita zvokuridzwa ichi chinenge chine muromo wakakura kumberi kudiki uku koita kamukaka kanoita kunge kanobaya so chinonzi chi handichazivi but picture chinhu chandiri kureva ichi chinenge kumusoro uku chine muromo wakakura kudai kwepesera kuchine muromo uri point kudai so ndo chinonzi gona ichocho. Kune vari kubvunza kuti what is gona and chinenge tingati chii nai Loveness nyanga very good nyanga ndizvozvo nyanga nyanga ndizvozvo regai ndidescribe zvachanga chakaita chinhu ichi. Chakaita kunge kaduri kadiki ndingangoti a 3-liter size bucket but chiri chepuranga chakaiswa machira ema-red, black nema-beads akasiyana-siyana. Like it was just weird. Chachingori weird. And then that jamba chinhu saka pandakachijamba chaive chakachinjikwa chisina kumira upright. Ndobva ndanzi jamba hako muzukuru sununguka ugara hako pandagara patakwazisana baibai nasekuru. Ndobva vanditi waudzwa here kuti panapa panofambiswa sei. Ndikati pamwe mungangonditsanangurira zviri nani but I think ndine karuzivo mbichana. Ndobva vati uri kuda zvekupinda mudare here kana kuti uri kungoziva nhau yako yawafambira. Ndikati ndiri kuda kutanga nekupinda mudare. Zvikanzi $20. Ndobva ndapuwa ndiro nemukomana uya ndandaisa $10 to $US. Ndobva vabata manje rimwe zigona zihombe iroro zihombe rekuti kana mwana mucheche anokwanisa kukwana imomo. Ndingangoti mwana ari kuma 2-3 years anokwanisa kukwana imomo.
vanga vakaribata ndivo vakabata chinenge chimuswe chemadhongi here or something like that. Ndobva vatora zvipauda zvavakaita kunge vafuridzira pagona, but zvimwe zvacho zvakasvika nepandiri zvipauda zviya. Ndobva tapinda mudare. Aiwa kutaura vakataura nemo ndingangoti 80% yezvinhu zvavakataura ndo zvinhu zvandachisangana nazvo mulife map. Vandabvumirana nazvo ndikati aiwa ndizvo zvose kuru. Paida mubvunzo ndakabvunza, paindaibvunza kuti zvinogadzirisika sei tichipindurana, dare iri rakatora about an hour. Ndobva vazisagona riya pasi. By the time vakaisa, let me just reverse mbichana. Pandakajamba gona riya ndichipinda mumbaka, body yangu yakaita kunge vibrator, so ndakangofila vibration whole body. Ndobva vanditi usatya hako muzukuru, tinokupa masimba ekuti kunyange kwawabva zvaunenge wakaberekeswa zvishaimba. That's why. Saka pese pandaenda gara pai tiri mupanda, ka vibration kaikenda ikanzwa kunge handisi kunge kakushiva sort of kakudedera kari nechekure but kwangu singatonore. And then kupedza dare ndobva ndati sekuru nyaya yenyu ndainzwa kuvhumirana nemi. Ndobva vandiudza nyaya yangu yekuti ndine midzimu, of which I was told that before kumwe kwandakambofamba. Ndobva vati plus une vasikana vemumvura, iyi ndoshona yavakataura. Ndikati alright. Ndikati but nyaya yanyanyisa kuti ndipike panapa sekuru inyaya yemba yangu. Ndobva vati inawo diki muzukuru nawo uye tinoigadzirisa. Asi vakomana vari munomu vari kundiudza kuti ezvinoizvi wakasviba, handikwanise kuti ndinge ndichikubatsira. Saka vakataura shona iyoyo handina kuandastenda kuti vari kuedza kuti chii kana vari kuti ndakasviba. Ndikati ndarasika sekuru handisi kunzwisisa. Zvikanzi uri kunguva yenyu yevakadzi iyaya. Ndikati chokwadi. Ndikati kana muchiti maudzwa nevakoma muri kuedza kuti chii? Zvikanzi uchazoona hako nekuziva nekufamba kwenguva, saka handikwanise kuti ndikubatsire. Asi kana uchinge wapedza kugeza wozouya wosununguka. Mamuriko here kuperiodi zveshuwa? Ndandiriko kuperiodi zveshuwa. Okay. Saka ndobva ndaoneka paipai, ndobva ndabuda, ndobva ndaenda. And then after 2 days ndakazodzokera kwasekuru, ndakafona sekuru ndikati right, ndachena. Zvikanzi right, uyako muzukuru, ndobva ndaenda. Ndasvika kuya this time manje ndakasvikobatiswa chinhu chaita kunge kahari, kunge munoziva zvakaita kadende ya, it was more like a dende. But ndakangokabatiswa. Ndichingokabatiswa ndakabva ndamboita kunge munhu ari kurota, kunge ndakune imwe nzvimbo. And I saw some faces dzemachembera andisingazivi. Vanoisa mazimete pamamhino, mazimete mahombe, chembere kunge vanhu vekubhinga ava, vanhu vekubhinga ava. Saka mukomana munobvatora vadhurikeka zvikanzi aiwa imbogara yenyu pasi. Tagara pasi, I'm trying to ask myself kuti what's happening, ndakarara here kana kuti chii chiri kuitika, because nzvimbo yandaienda tiri zvasiyana. And then after some time ndakazongoti bengenyu sekunge munhu apepuka, ndikaona inga ndiri pasi
zvekumufa kwose kuya kuya. Ndikati ipfungwa dzangu pamwe kutya sezvinhu zvandandisati ndamboita before. Ndobva ndazopinda. This time pandakapinda manje gona riya randakajamba rakachinjikwa range rakamiswa upright. Ndobva ndanzi ndijambe. Ndobva ndajamba futi. Ndobva ndagara pasi zvikanzi waudzwa here kuti imari. Ndakati sekuru handiti takataura here paWhatsApp makanditi $130. Ndobva vanditi plus ndiri kuona uri munhu ane mabhizinesi. Ndava ndichiti ndibva ndakugadzirira mabhizinesi ako. Saka zvese ndikati ndobva ndabvisa $200 yemari ye130 yekugadzirirwa zvidhemba neimwe yekuti vavengi vasandibate kumabhizinesi nekuti zvainzi vanhu vandinoemploya kunyanya maZimbabweans havasi kufara nekuti vari kushandira muZimbabwe anenge ivo vanhu vanokuti unodada. Saka isusu toda kuti zvavanobata zvishayiwe simba pauri. Alright. Ndobva ndabvisa $200 ma$50 ari full vandaisa muplate yavo yepuranga. Ndadaro ndobva vanhingirikena vanditi nyaya inoda kuti ushinge musokoro. Murume wako anouya in 3 days time. Auya tochizopedzisa dare rako rekuti tikusimbise vanhu vasakuroi. Kati alright sekuru. Ndirimo imomo pane kamwe kafeeling kandakaita futi kekunge ndaita kunge handikwanise kunyatsokatsanangura but ndaimboita kunge ndakadhakwa here handisi kuziva kuti chii chikuitika but ndichiona zvinhu zvanga zvichiita kunge zviri blerish so munhu asiri kuona but ndikatoti ndichizviudza ndega ndakagara pasi ndikati but ko zvandakagara pasi wani. Saka zvadaro sekuru ndobva vandipa mushonga wavakandipa zvikanzi mushonga uyu uchanogeza kwe3 days uchitaura kuti zvauri kuda kune murume wako and then zuva rechifugu uzodzoka panapa. Ndikati alright. Ndobva ndaenda. Zuva rechi4 ndakadzokera kwasekuru. This time it was different. While I was using mushonga iwoyo pandinenge ndiri kuZimbabwe ndiye ndiri kumba kwedu. Inini my mother is a pastor. She is a prayer warrior. Vakatanga kunamata zvakatondishamisa neniwo kuti zvaita sei. Vanosinamatawo but apa vaita kunge vari kufight against some spirits. Ndobva ndarara. Ndobva vandibvunza zvikanzi nai mwana wangu hauna here zvaunoda kundiudza. Inini ndikati mama hapana zvandoda kukuudzai. Zvikanzi alright. Ndobva vanamata vaimuka na12 dzausiku vachinamata kusvika kuma5 AM vachingonamata vochizorara. And then pandakazodzokera kwasekuru paipai ndangooneka kamwe kakuvafarira sekuru kekuti even kumafriends angu vari kuno kunzvimbo kwandinogara ndandakutovaudza nezvasekuru kuti guys mofana kutomboya kunoku kuna sekuru anobatsira and what not. Pane difference, there's a difference between kufarira nekuda. Apa no one knows kuti ndiyana kutaura. Let's ngatiitaure try kutaura nyase zvairi. Manga makutoda sekuru here kana manga makuva kungovafarirawo. Ndakatanga kuvafarira papa ndandisati ndakuvada. Alright. But ndichivafarira zvokuti mwoyo wangu ndiri munzira kuenda kwasekuru ndaitofara kuti ndanovaona sekuru. Alright. Saka ndichipika manje ndichingoti
mushonga wavo wakapfuridza vachiti vangu vari kufuridzira pagona asi wakasvika kwandiri. Mushonga uyu this time ndakapfeka dress rine mabright colors. Saka zvanga zvakuita kunge dota sort of kunge maashes. And then immediately I just felt kuti sekuru ndinovada. Ipapo ndamba mavo manje. Sekuru ndinovada. I just fell in love with them. And then sekuru ndobva vatanga kundiudza kuti musukuru ende wakanaka. Vasikana vatsvuku ndova ndinoda ende une makumbo akanaka. Vakandipraisa ende pavaindipraisa paipaika ndingangoti ndaiblasha because vaindiblasha ndainzwa kufarira zvimwe zviri extraordinary zvandisati ndambonzwa muupenyu hwangu. Zvakaoma ngangaidzi nderemberi. Vabva vasimuka pavanga vakagara pasofa ndobva vauya pasi pandandakagara vakaita kakupfugama kakuchonjomara. Inini ndakagara ndakatambarara. Ndobva vatanga kupurusira makumba angu. Pavari kupurusira makumba ndikuita kunge ndiri kuenderana necirculation yeroho rwavo. Kauikaye kunge ndiri kudhakwa. Amuna pamasiriro here men in loveness pamakabvunza kuti kwanonzi Jabu ndiani? Oya, ipapo ndasirira. Tinoda kupanzwa. Vakataura nyaya dzekuti hanzi vakomana vari munomu. Mukomana mutuma anokurumidza anomhanyisa dare rako. Jabu ndiye ari kubata dare rako. Jabulani. Jabulani ndiani sekuru zvikanzi don't worry musukuru. Jabulani mukomana. Ende kuzoasumawo kwangu I think ndiye akanga avaudza kuti ndiri kuperiod I think. Asi Jabulani iwaona kumuona mukomana wacho aingotaurwa uyu. Ipapo ndanga ndisati ndaona anything. Alright. Pavari kundibata kudaro bhodhi yangu pavari kumuvha ruoko rwavo kumakumbo kwangu ndiri kufila more and more kunge handisi kuzoti ndingati dzere kunge ndakune imwe nzvimbo here. And then he came on top of me tikakisana and ndakazvifarira zvokuti ndakati uyu ndiye murume chaiye mupfungwa mangu mandiri kuzviudza. The last time I remember we made love takarara tese and then handina kuzoona kubva kwavakaita pamusoro pangu. Same day iroro ravakabata makumbo achiti vasikana tsvuku ndova ndofarira ndo day ravakabva varara newe kana kuti takazove rimwe day. Saka varara nenokudaroka ndobva paita chimwe chinhu chakaita kunge chakaapia as garwe pamabhutsu mangu. But at this time ndandisisina strength yekuti nditi sekuru mhuka iyi kana kuti chii garwe iri rakarara nene futi. Rarara newe same time. Saka uchitarisa iwewe zvinhu zvekurara kwawakaita sekuru nekuzouya garwe richirara newe same time zvinove zvakatora nguva yakareba zvakadii? Period of muri two murumu imomo makaita nguva yakareba zvakadii makavharirana imomo? I can't really tell but all I know is ndakasvika kuma10 ndikazobva kuma2 matatu. Okay. But I can't really tell kuti zvakatora ma-minutes kana kuti ma-hours akaita sei. Alright. Saka garwe yaiya riri pamusoro pangu nokuda kutaura kuti garwe but at the same time ndikufarira zvari kundiita. Saka ndopandakazoti rabva pamusoro pangu ndakaita kunge munhu amutswa kubva kuhope zvekubengenyuka zviya. Anzi garo hasi ED here. Asi vanhu musati George reka kudaro iwe. Anzi garo hasi ED here. Enderai mberi.
sekuru chisha chichiitika ndopavangoti musukuru vanajabuda kuvakomana vakaonawo mukadzi akatsvenda sewe zvataita izvi vanenge vachinzwozvida mashoko aya vakandiudza. Asi I think pane pawati sirirei mbijana mira pane pawati sirirei mbijana kuti paripo pavakafuridza handiti ukaita 3 days uri kumba uchinzwa kuti musati maita izvi zvekuti makazoraramise uchinzwa kuda murume kubva pawakabuda mavari pawakahwesa chigumwe paya wasati wasvika alright. Saka tapedza kudaro ndopavakanditi dare rako richafamba zvakanaka dzukuru ende midzimu iri kufara. Ndikati alright. Ndobva ndichimira titi huro hwekupedzisira in his words matauriro avakaita. Ndobva vachitambidza nyanga. Handizive kuti nyanga yechii. Kuri point kuya vanditi kunangise kusika rudzi yako. And then kwakakura kuya kwakaita kunge kwakatarisa kudenga. Kuti ubaye kuzasi kwako iwewe nenyanga iyaya kutete kwako uchipinza mukati megambi kukakura uku kuri kushe kudai. But handina kupinza ndakaita zvekunangisa. Alright. Instructions. Alright. This time ndakapidza hembe kusvika kumazamu because ndakapfeka dress. Handina kurukwa. Handina kupent. Instructor kuti ita so. Ndobva ndati sekuru zvikanzi isu zvatakuita panapa ndezvekuti murume wako afunge newe burikidza nesikarudzi yako. Ndakati right. At this time manje zvese zvavari kutaura nekuita I was just giving in. I was like, alright, zvese zviri right because handizive ndandangomuworld mangu ndega. Ndichipedza ipapo hapana kutora 5 minutes ndandakunzwa kuda murume zvimwe zviri excessive zviri zvekuti handigone kutsanangura. Ndakatombokumbira kuti asekuru ndokumbira kupinda mutoilet. Kati ndiri kuzvibvunza ndindega ndidiko zvekuti kuzobva kwandakaita ikoko ndichizoenda kumba jeni yakandiitira refu because I was very warning. Zvakakurikidza zvandisati ndamboita mulife mangu zvekungoti bati kunzwa kuda murume kwandaita ndandisinganzwe kuda just any murume. Ndaisangana nevarume ndandisina basa navo. Pfungwa dzangu dzaingofunga sekuru. Dai sekuru bandidai, dai sekuru varara neni. Dai ndarara nasekuru ndokwangu nepfungwa dzangu. Ndasvika kumba ndobva ndati rega ndigete hazvina kupera. Then I approached this friend of mine ndigaina. Ndobva ati unozoya kusejari. Pandaenda kusejari kwake akandipa some cream yekuzora. Cream yakangoti tonodzei nekure. But ndaingoti ndakagara even pasofa ndaifila kuti dai sekuru vauya, dai ndaenda kwasekuru, dai ndarara nasekuru. And nevamwe varume kana vanenge vachimbonyengawo murodhi handisina basa. Ndakazofona ndikati sekuru handinoita zvekuona, ndakaita zvekutumira iri WhatsApp message. Ndikati kuno kundaremerwa. Zvikanzi kuremerwa kwauri kuita ndo zvazviri kuitoonekwa ari kuti akufunge iwewe murume wako. Ndobva ndatsveka kushingerera. Ndobva ndashingerera baibai. Ndobva ndazobva vazonditi unozouya mangwana. Kati alright. This time baba vanditi unouya mangwana. Ndakaenda
asiri kutanga wandakaenda naye because ndandakufila kuti sekuru ndinovada ndida kuti mafriends angu azive kuti sekuru ndinovada. And this time ndingangoti I was in love nasekuru zvimwe zvokuti handikwanisi kutaura kuti rudo rwacho rwakaita sei iroro, but I was just in love with them. Sekuru ava vakakura zvakaita sei? How old is Sekuru? Sekuru apparently I think kana vatosvika 30 years vakura. 30? I think kuma 29. Oh. Okay, all right. And then nefriend yangu tasvika, this time takaenda nemota yefriend yangu takadecida kusiya yangu atakaka kugeti kupaka pageti pavo ndobva ndamboti kune friend yangu chimbosara ndikuuya handambopinda muya but pandiri kupinda muya ndikunyatsokufiila kuti zvandandichida masexual feelings andandichinzwa yaya akufulfillwa. I don't know by what, by who, but I'm in a cloud 9. Ndakunzwa pandiri kuda chaipo chaipo. Saka ndopanda shamwari yangu paakazopinda. Shamwari yangu akazonditi ndikati urida kupinda here mudare zvikanzi tozotaura tabuda. Ndikati alright. Ndokavadumwa ravakandipa kadumwa kasaizi kasaizi kechi kadikidiki. It was very small, kakasonwa nejira rered, kanga kari kadumwa kejira rered kakasonwa newhite. Dumwa iri rakaiswa pagona. Rakaiswa pagona ipapo vakanditi muzukuru shinga hapana apa zvatakuitaka zvinoda hana yako plus iwowo ndakakusimbisa zvatakaita paipai kurara kwandakaita newe ndakakupa masimba ari pandiri kuti ave pauruto satye. Everything zvavaitaura ndaitofila kuti zvingori right, hapana chiri wrong. Ndobva vanditi kumura hembe, ndobva ndakumura hembe dzese including nebra. Ndobva vanditi pfugama, pandapfugama zvikanzi chiita pamusoro ikonemi vakasanduka. Ndobva ndati pamusoro ikonemi vakasanduka zvikanzi ndichambotorawo dumwa renyu ndichingotedza mumashure mavo ndichazodzoka naro kana ndapedza kurishandisa. Saka pandiri kudaro paipai zigona rere rakaita kunge rateka a very deep breath kuti you know. And then ndopandakataka kuvhunduka zvikanzi aiwa usavhunduka hako muzukuru vatobvuma. Kati alright. Ndobva ndatora but vavanditi uchingosvika kumba unosvikotora plastic woisa muhupfu, then na12 dzeusiku ugoritambudza dumwa iri kuti iwe nhingi ndine mukadzi wako nhingi udzoke kwandiri ndikutuma vakasanduka vandakatakura panapa ndwadinoti. Saka ndasvika kumba ndakashaya kuti zvino ndinoti kusvika kuna 12 ndakagara ndikuitei because vanhu vekumba kwedu vanhu vanonamata 12 o'clock itsaida uri muprayer kana kuti wakarara. So I decided kuti kune mumwe muzukuru wangu ndikati ngatimwei zvedu doro because I had brought some wine kubva kunyika kunoku kwandinogara. Ndobva takumwa wine inini ndichibhaya time yekuti 12 o'clock dzikwane. Dzichikwana nguva ndaenda seta alarm pafoni pangu. Dzichingokwana ndobva ndabuda panze bva ndaita zvandakaita usiku as per his instructions.
but mubhodhi mangu now this time ndakaita kunyerekedzo bhodhi yese kunge pane chinhu chiri kukwira chichidzika chichikwira chichidzika chichindinyerekedza. But ndakangoti pamwe ndokushanda kwazvo sekura havangambondirasisa. Ndobva ndapinda mumba, ndobva ndazongochinja, ndobva ndatora dumwarere pandarongedza. Pandiri kuzoti ndipinde mumba kurara manje, mai vangu vakaita kunge vatozvinzwa vanhu kuti pane zvaitika. Vakaita zvekujamba pamubhedha and then vakatanga kunamata vachitaura in tongues, vachicasta away mabad spirits, mweya yakaipa and everything, vachinamata. Vakanamata vachinditi muka unamate, ndikati ndoda kurara. Ndibva ndarara paye, asiwo vachingonamata. Ndobva vatoudza nemamwe mapastors mahombe ekuchechi kwavo usiku ihwohwo kuti pane zvandiri kufila, handisi kuzoti chichiri kuitika, but ndiri kuda munamato. Ndiri kunzwa kunge pane maspirits asisina kunaka ari mumba mangu. Saka immediately ndainzwa I overheard pastor vavakataura navo vachiti alright, ngatinamatei. Vakatanga kunamata vachinamata. At this time ndobva ndangoignora ndarara. Makuseni vandafonera sekuru ndikati sekuru, ndakaita zvamakati ndiite zvika zvino. Apa ndanisisati sekuru manje, ndanda kuvati shumba. Because ndanda kufila kuti handingati sekuru kumunhu wandinoda. Saka ndashumba. Kati shumba, ndaita zvamati ndiite zvazviya. Zvese zvikanzi zvafamba zvakanaka. Mira ndinzwe Jabulani kuti wazvifambisa sei. Ndobva vazonditumira WhatsApp zvikanzi aiwa Jabulani adzoka kudare rako, zvakanzi zviri kufamba zvakanaka. Kati alright. And then zvikanzi uzodzoka nacho. Paunodzoka nacho, unodzoka nacho uri one, chiregera kufamba nevanhu vakawanda. Kati alright. Ende pavari kudaro, papese pavanoti huya, ndaita kunonokerwa nekubva kunzvimbo kwandaibva tomufakosi, because ndaienda kunzvimbo yandainzwa kuti this is heaven on earth. Ndiri kunzwa kufarira kuenda ikoko. Tika ikoko takatanga kutaura vachiti ndoda kuuya kunzvimbo kwaunogara, ndoda kuuya kuzora pavanhu ikoko. Kati sekuru manje ine ndiri munhu anoenda kubasa, ende basa kwandinoshanda dzimwe nguva ndinotombobva kuma5 makuseni. Tinotramsa sei? Zvikanzi aiwa zvinetse, tinotakura Jabulani anoda kubikirwa porridge rezviyo, anoda kubikirwa nemunhu wechikadzi. Ndobva vanditsanangurira. At this time ndandatofika out ndiri ndega kuti alright, sekuru vakauya. Vakati Jabulani futi anoda bedroom rake ega. Kati alright, aisi nyaya. Saka ndobva vanditi saka tinozoronga, uri kuronga, uri kutarisira kudzokera rini? Ndobva ndavaudza madays andaitarisira kudzokera. Ndobva ndibati sekuru, imimi pamunenge muchiita basa remwiri, inini let's say ndiri kumba, ko mutauro unotaurwa nevanhu vekunyika kwandinogara hamunzwa mani, unozvifambisa. Zvikanzi aiwa iwe unenge uripo uchindiudza kuti zviri kunzi chii. Plus Jabulani mukomana haana chirudzi chaasinganzwe kana kutaura, anondoudza. Ndakati alright. Pamwe pese apa tinoita ndikangogara, but ndakutofila kuti pane zvakuitika futi pandiri. Handisi kuziva kuti okay, pandakazoona kuti chinhu
chinhu cheche chandakarara nacho harisigarwi mupurwa. Ndakagara kudaro tiri kukurukura, but ndiri kufila kunge munhu ari kutomeka love nasomeone, and I was enjoying it, I was giving in. But pandakavhura ziso rangu ndakaona uri mupurwa. Ndikuona uri mupurwa kudaro ndandisina simba rekuti nditi ndirambe kana kuti chii, nekuti zvaindinakidza. And kwete kuti zvaindinakidza because ndaida, it was just beyond my control. Chinhu chinopedza kuita zvachinoita neni, pachinopedza indenge ndichingoti dei charamba chichiita, icho chatopedza. But pachinopedza ndinobva ndaita kunge ndapepuka, handichiuko matinenge tiri mumba muya. Saka ndakazoti nyaya yako ndokupa mazuva akati murume wako anenge auya zvinenge zvaita. Saka nekufamba kwenguva mwana wangu akanga ari kumhiri kwemakungwa, ndobva panzi ari kufanira kuitwa emergency operation. Saka inini as a parent hamuna kusirira here main in loveness pamwe pamataura nyaya yekuti makanzi tofanwa kuenda kune imwe nyika, maifanwa kuenda mese kune imwe nyika? Yes. Ipapo during my visits iwayo tichiita zvataiita, sekuru handiti ndoda kuti tiende kuMozambique. Ndikati ndiri kubvuma zvese, ndikati kuMozambique tinoenda, it's not a problem, mota iripo, munongondiudza kuti tinosimuka rini kuitira kuti ndiwane time yekutsvaka petrol. Zvikanzi alright, ndinokuudzai. Ivo according sekutaura kwavaiita, taizoenda kuMozambique next week yacho, tongoti pamba ine 5 days apart. Was right volume iri kuenda ichitiza? Volume yatiza? Okay. Ameno kuti mashifta here kana ameno tatichanzwi kuti washifta here pana kuti zvafamba sei? Kushifta? Ya, yakunzwika. Okay. Nemasimba ese ndoda kuti unozimbiswa zvokuti ndoda kudzidzisa nezvimwe zvinhu zvandinoitawo inini. Izvo zvose ndikuguma ende ndandatononokerwa netrip yekuMozambique. Vati vatofona kuMozambique kuya ndiripo, ndebva vataura chirudzi chekuMozambique. Ndakangonzwa vachingomhoresa kuti pondiye ndosvika zvandakanzwa, but zvimwe zvavakataura handina kuzvinzwisisa. Asi ndakangofila kunge vadescribe kuti ndikuya nemunhu akadai. Ndebva tabvumirana paipai. Saka tichingotibve ikoko, ndichisvikawo kumba ndokunzwa kuti amai vangu vaenda kunosangana nemamwe mapastors kuminamato. Ndikati koko vangoenda vasina kundiudza kuti pane kwandiri kuenda here kana kuti chii. Ndebva ndatora foni yavo yaenda kuvoicemail. I just decided kuti handisiye zvakadaro ndozovatsvaka ndabva kuMozambique. Ndichakamirira kuti tiri kuenda kuMozambique next week iyo, ndobva ndasvikirwa necall kuti mwana ari kufana kuitwa emergency operation overseas. And fortunately enough, visa rangu ranga richiri valid rekuenda overseas. I just kuti rega nditi mwana wangu angaitwa operation nene ndisipo. Ndakatoflya ndikaenda kuoverseas, mwana akaitwa operation yake. Aitwa operation
munzira mese ndiriko mwana wangu ndinaye zvese zviri kuitika but pfungwa dzangu dziri kuna shumba. Pfungwa dzangu dziri kuna shumba. Kutoronga kutoti ndoda kuzovapa mota yakadai, ndoda kuvaitira chakadai, ndoda kudai zvinhu zvandiri kuronga ndiri ndega inini. Operation yapera mwana anamboti garei kuti asimbe sevanhu vanga vaenda kuri kuholiday. Ndobva ndakazodzoka because madays angu ekuenda kubasa anga akwana. Handina kuzodzoka kuenda kuZimbabwe. Ndakadzoka kunyika kuno kwandinogara. Ndatovafonera ndikati apa ndakufila kunge ndavabetreya. Kunge ndavadzira. Ndafona kumbira regerero. Ndikati ndakazodai zvikadai ndichivatsanangurira. Okay, hold on, Loveness. Hans, how old is Kola? Kola is 42. Kola is 42 years. Kola is 42. She said she are above 40, early 40s. Saka early 40s indangoso is about 42. And this is sure out in Didzo Chedzo kana kuti angoti namubvunzo kuti how old are you? She's above 40. Saka ma early 40s. Saka istongo is about 42 ipapa. In the Rambera Kola phone. Because everything is my responsibility. Nyangwe varume vamwe vaindionawo murodhi munongoziva kana uri mukadzi aushaya nokunyenga, but handisina kana basa nazvo. Pfungwa dzangu dzaive dziri kuna sekuru. Ko murume wenyu wamanga mafambira kwasekuru kuti muzoziva sekuru akazodzoka here kana kuti manga matokangamwa nezvazvo matove kunakigwa nashumbawo? Nangotombeta chungu nazvo, and I told myself kuti iye akandisiya, saka ndatowonawo murume uyo anondida ine ndinotomuda. Ndichiri kuna shumba zvewangu uyu ndandatowe chapter closed. Kashungu nazvo kana. Saka tiri kuramba tichikomunicata bye na sekuru nashumba bye. Nokubva ndichiti usiku wega ndikarara. Ndichingoti pindei magumbezi at times ndichiri busy nelaptop wakangodhima malights. Ndaifila kunge pane something that has taken over my body, like I don't have control over it. Chorara neni chimkurwa chiya ndaichiona. At times I would see ivo shumba vacho pune, and then ndaiti ndikuona mukurwa ndandisina basa nazvo ndaingoti ndichapulani. But ndaiti ndikaona vari sekuru ndaifara Sis Melly zvekuti ndaifila kunge ndinitori navo physical. Zvoitika pandinomuka ndomuka ndatotota semunhu arara nemurume. Pazvinopera manje painopera paipo ndopandinongozoti bengenyu pamwe ndotozoona laptop yako mucheto kwemibhedha, kana unoziva zvinokuitika kana vanhu vari vese. Zvakaenda Tamara shamwari yangu wekutanga uyu wandakamboenda naye handizivewo. I think akandibatsira in disguise. Akazomendomakuhwa kuna mama. Akati ndozvapindana nani naLoveness. Ndikuona kunge apindana nedzimwe nyaya dzekuti kubuda kwacho kuchanetsa. This time uko kuZimbabwe ari kundibatira munamato. Ndakuona kuti zviri kuitika manje zvazvo zvakuitika even ndiri kubasa. Ndikaona shumba vakangotouya chete ndakutoregera zvandiri kuita, takutorara tese. It was just all about sex.
and I didn't mind. It's like something would just take over my body and control over anything. Because that I being futhi semunamuka ndongoenda mubathroom ndongosvikadzira semunharara nemunhu kusvikirawo ndatozoona kuti this is going out of hand. Pandakamugaenda out of hand ndakataura nawo paWhatsApp chats ndinawo ungoti ndaita bhisa ndakukwanisa kuzokutumirai. watumira mamwe machats ukasiya mamwe. Akawandisa. Saka vakabva vandibloka kudaro vashandibhowa. At the same time I was heartbroken kuti munhu ari pamwoyo pangu ndinodanga ndinaro. Saka ndobva ndazotanga kufamba ndine shamwari yangu mumwewo wandinowirira naye kunoku. Aiona kuitika izvazvisi zvega. Saka she would insist kuti ngatimbofambai. Saka takafamba munzvimbo dzakasiyana siyana including kuenda kuSwaziland. But Swaziland takaenda kuti taenda kun'anga. I was told n'anga iyoyo yakandikudira pachena yakati izvi handizvikwanisi, ndinotoremerwa, ndikada kuti ndirwisane nazvo ndinofa. Ndobva tadzoka andinogara pasi ndandakungoti ndikanzwa kuti kana kuti kuDurban paita vanobatsira ndomhanya, kuCape Town nendomhanya, kupi kwese kuna Nazanini uko I went, hakuna kwandisina kuenda. I was just all over. Kusvika ndazoonawo mai vakandibatsira vekuZimbabwe vanoita zvechipostori. And chimwe chakatibatsira futi going backwards kuti sekuru manje vasauye kuno inyaya yelockdown. Mabhodha akabva avharwa, zvatibatsira kuti vasauye kuno kuSouth. Saka mai ndichivaona vaita zvekunge vari kuhakira zviri pandiri. Uchinyatsoona kuti zvinhu zvazvisi zvega ende zvainetsa kuba. And those things would zvichitaura zvichiti uyu mukadzi wangu yakundishandira achadabuya. Mai vaive vakazondiudza kuti iwewe handisi kuzoita givapu nyaya yako ndiri kutozosvika nayo kumapena. Nene vanhu vachindibatsira nemunamato, vachindibatsira at times vaitoya vachirara kumba kwangu voridza gemenzi ravo pamubhedha pangu ndorara pamusoro. At times vairara vachinamata, at times vaindipa mvura yeminamato zvichingodaro kuda zvazongoenda zvazopera. Saka kupera kwazvakaita mai vaive ndobva vozodzokera kunyaya yevadzimwe zvikanzi isusu kuchipostori hatitaure kuti midzimu tikuti njirozi. Titenda dzira rako jena 3 meters torieresa woita zvengirodzi yako because zvemushonga zvinonetsa. Mai ava havana sendera vakandichaja. Ndakazongotendawo nepashoma pandakakwanisawo kuti nditende napo. And kubva zvavakandibatsira ndakabva upenyu hwangu hwakabva hwachinja. Kana macolleagues angu, mafamily members ari kunoku vakatotaura kuti wachinja. Mazuva avo ukabva wanga usingabatiki. Saka ndiwane magatsi ekuti ndikutsvagei. It was because ndati ndishiye nyama yangu, not only kune vakadzi, even kune varume nekuvana vedu. There are so many things zvatinoita out of
desperation. Sometimes I see desperation. I know but unozosvipinda nataisirena dei pasina mapiyasi amai vangu dei pasina mai vakazondibatsira vane minamato maybe ndingadii ndisisipo kana kuti vana vangu vangadei vasisipo vamwe vangadei vakatofa handizivi. Saka pazoitika manje ndadhilivhwa rega inongoti ndadhilivhwa ndakangoita hatred towards shumbaraivai. Okay, pane pamambotaura mukati makazobvunza sahwira wenyu wokukuendesai kune munhu uyu kuti anonzi Jabu ndiani uyo anove ndiye aishanda kana kuti anoshanda kuPower FM akapindura kuti chii? Akanditi zvoni vakaromba, akanditi vapanhava vakaromba ndosona vakataura napamusoro ikati bati wewe wai wakanditonera kune munhu iyoyo akati bati nekuiwe handikuita kubatsirwa saka pavakadaro ndakafuna kunge sahwira angu akandiratireti ndobva ndamaizoumashokwa ndakamudza pandatomubloka pawhatsapp pandakata macontacts naye ndikati shamwari dzinodanana chaidzwana nowirirana varasirira nekudai I felt kuti akandirasirira then I blocked him. Saka murume akazodzoka here after everything has been done and said still murume akazodzoka here kana kuti hana? Murume hana kudzoka handinazombeta chihanya nekuti murume adzoke ndandakungofocusa on shumba. At some point ndakatombobvunza kuti mune license here vakati handina ndikatsvaga macontacts angu ari kuZimbabwe kuti ndichazotumira mari mutorese munhu akadai mupe munhu akadai license ndichitoti ndichavapa motikari ndo level ranga ndasvika rekuvadaira uko. And then munyaya yangu shumba vava nemukadzi uyu I met here twice aisvika ndiripo but paaisvika iye aingondimhoresa semunhu auya customer but inini ndanda kutofila jealous rekuti saka ndiye mukadzi wasekuru ndiye mukadzi washumba uko apa chaiziva hapana mukadzi wacho masikana. Saka zvadaro ndabatsirikana ndakazowanyorera message vanga vandibloka kuWhatsApp ndobva ndavanyorera message iri text message ndavaudza ndikati ndobva vazondi unbloka because pandavaudza handina kunyepa kuti zvakati ndakati I want all my money yandakaspenda kwamuri and I'm going to expose you zvamuita zvina kunaka. Aiwa ndamaona ayo ndoanhasi kama message avapindura avangu vachitaura newe nhasa havana kuzopindura iri text message vakavapindura iri WhatsApp message vavandi unbloka vambotanga vachitaka kuti zvikanzizvoni pamwe pacho vatotaga kundithreatena vakati zvakuenda nekuti masimba ako uri kutemba nechii wakasimba here pane zvawakuda kuita. Message ndakapedzera kuvatumira ndazviudza ini ndikati handisi kuzovabloka ndikati inini handisi kukutyai handisisina ganda kumese uri kukutyai ende zvamakandiita whether ndini wekutanga kana kuti wekupedzisira but I know kuti handisi rini ndega zviri kuperera pandiri because ndiri kukuexposai ndo mashoko andavaudza. Pane pandambofunga kuti ndiudze mudzimai wavo ndikati no beta ndiri kulife reach out vanhu vakawanda thousands of people. Right, because time yauya
haidu uyu Loveness uyu achiya kwandiri achiti ndine nyaya yangu. I think ane madays ndoti ndikuona futi even pachifoni chandisingashandisi ichi akatonyora kuti ndine nyaya yangu yakareba. Ndaona nyaya yakanyora ishi irapa but because handishandise foni iyi inongoshanda musi watoita malive handina kuona nditoiona izvozvi nhasi. And then message Sis Melly ndaienda mai vakandibatsira ndikati inini mukati memwoyo wangu ndiri kuzvitongesa kuti ndikasaita come out nenyaya ishi vangani vachapinzwa mune isatani werodiyo ishi kwandiri. Vangani nindongonyarara because ndapona maybe Mwari vakandisunungura because vaida kuti ndizosunungurawo vamwe vanhu. Saka let me come out that I approached vanhu vakati but vamwe vanhu I didn't want kuti vanhu vazive kuti ndinani because vaida kuita iri live interview. Ndikati no inini machatsi ndinawo kuita live kwatinoita tinoita but kuzoburitsa face yangu nevana vangu I'm not going to do that. Saka nekuzonzwawo malive amamuchiita nemaslay queen enyu ndikati at least zvinoreach out kune vamwe vanhu vakawanda vachanzwa nyaya iyi. And number 2 I felt kuti he took advantage of me handisingoti denda ndiri in my normal senses ndairara nawo. I don't think so. Saka kwandiri inenge itori rape in other words because ndandiri drugged nezvimushonga zvavandizive. Saka kana paine mutemo wekuti something needs to be done, it has to be done. But besides kuti mutemo zviitike, I'm just warning other people kuti handisi kudiscriminata n'anga Sis Melly. Don't get me wrong. I'm not discriminating manoita zvechivanhu kana masvikiro kana chii. But ukaenda kun'anga ukaona zvinhu zvausiri kunzwisisa ifa watongorova reverse ipapo zvichakanaka. Ndizvozvo. Because hatisi pese tinoita lati yakukuda masviri. Nai John Walker, the name of the person ataurwa kudhara kuti Sekuru Shumba ndo zita ravanoshandisa vekumufa kwose uko. Zvataurwa pano kudhara kuti Sekuru Shumba vekumufa kwose. And after Andy Loveness aita reach out kwandiri akandiudza nyaya yake because normally ina ndingoi kushoni sina kunzwa nyaya. Ndinenge taurai zvine musoro nyaya muzita rataurwa kudhara wani vanoziva kunzi Sekuru Shumba ndo zita ravanozikanwa naro. Handizi first name yanyu yake munoriziva kuti munongoziva neiro ravanobuda naro kumashows vachingotaurwa here. First name yavo vanonzi andikarifunga ndokuudzai kuti vakambotaurika. Okay, right. Saka vapedza kundiudza kunaritsa nyaya yake kwandiri. Time yasenderwa messages nhasi zvaitika nhasi zvinhu izvi. Message ekupedzisira asenderwa achithreatenwa Loveness ushu. Ndamuti saka svika ati ndiri kuda kuudza mudzimai wavo. I feel like ndiudze mudzimai wavo kuti vari kurara nemacustomers varwere vanenge vachidza vari kurwariwa vari kurwara iye asingazivi. Ndikati une nhamba here dzamai vacho ivavo dzemudzimai wavo pamwe munhu asingatoziviwo because ataura kuti ndikazoshanda nditora nebasa rakanaka nakasterekera rataurwa naningikiri na Loveness ushu. Ndikati munhu akadzidza kudaro nditora nebasa rake rakanaka kudaro. Saka ndati andipa nhamba akati idzo nhamba idzo kana muchida kuti ndiri kumuunza palive ndoda tomufonera. Ndikati mira kumufonera mukadzi ana chano maybe panchanoziva ana muchimuapproacha muapproachawo zvakangwara because kunogona kuzokuvara munhu kumboko. Saka ari kundipa nhamba dziya ini ndiri kunosevha nhamba dziya dziri mufoni mangu guys. Nhamba dziya dzitori mufoni mangu dzamadam dziri mufoni mangu kudaro. Madam vari pano padiaries. Madam vari pano padiaries kudaro vakatombotaura neni kuseri hanimaona kuwhatsapp but ataingotaurawo zvekuti Sis Melly tichingotaura hanimaona nhamba dzanobuda ini iwe nhamba dzari kundipa dziri mufoni mangu idzi dziri kutobuda zviri kufamba sei. Akati ndidzo. Ndikati
tatomboita nguva chiti aiwa pane mistake wanikaiwa namba handidzodzo zveshuwawo ende shuwa vari kuzimuwo zveshuwa ndopandabva ndavafonera ndazongofona direct nandisina mari mufoni saka ndafona direct zvekungobhaza zvaizvo ndichiti vachatesa whatsapp because ndavasendera message kuwhatsapp ndichida kuti vauye kupi palive vanzwe nyaya vazvinzwire nyaya palive apa saka ndavabhaza ruviri rwese handichimaona ndichivabhaza zvokuti namba yapafoni yavo namba dzangu vanadzo yatoreflecta kwavari ikoko but kuwhatsapp kwandavasendera message kuti uyai kulive yangotika ka1 haina kutika ka2 zvinoreva handivazivi zvokuvaziva kumeso asi zvokungoti namba dzavo dzirimo mufoni mangu handimaona ndopandangozoti alright saka kana vachadi vachazouyawo handivazivi zvokuvaziva vakatoti pane message vakatondisendera vachiti ndiedhewo kuwhatsapp madhezi andaiti whatsapp group remadzimai rere vakatouya vakati ndiedhewo whatsapp group zita rangu nonzi ninginingi vakataura zita ravo chairo vakati ndiedhewo kuwhatsapp group ndo pandatoona namba dzavo dziri kubuda mufoni mangu handichimaona so nyaya iyi yabva yandipedza mafuta akuti saka varume ava zvinhu zvakadai so guys chinyani chinotitenda hangu loveness ndingira Sis Melly during my visits kwashomba ikoko ndaenda ndakabatira vanin'ina vavo magoodies zvekuda kuimpresa kuratidza kuti vari pamwoyo pangu ndikapinda nemuout buy things ndikasatenga zvinhu ndaivasira mari angave $10 ma-US dollars kana kuti ndikasvikapo vanhu varinongodaro mukurarama ndovasira mari dzemadrinks ende umwe wacho chimwe chaita kuti nyaya iyi Sis Melly I think pane chapter 2 ichauya pane shamwari yangu wandakazotumirawo kwavari mazuva ano ndichiri murudo navo shamwari yangu uyo nhasi tatadza kuti tinyatsotaura because murume wake anga ariko akatizotaura during the week but ati noted zvese zvandatumira kuratidza kuti azvinzwa saka handisi kuziva kuti naye akapindanawo nadzo here kana kuti asati apindana nazvo but pandazomudza kuti I'm going live pana Sis Melly aripo palive penyu ndamuona akati alright ndikati tichazotaura futi saka I think maybe if she's willing nokuya neside rakewo achauya naro and then shamwari number 2 akandiperekedza kana akasununguka ngoti nhasi anga achichema nenyaya yedhata anga achiti pamunozoita futi chapter 2 yenyu ndinenge ndaita dhata rakakwana nekuti iye anogara kuZimbabwe ndiye ndakundiitira makuhwa kumubereki kuti ndo zvapindana naushu saka atotwara kuti ndatora decision iri right akati but handina data rekuti ndikwanise kuona live ndandisida kuti ndingotaurawo padiki diki pandinongozivawo nezvandakaonawo alright kana vazoita free kuda kutaura havo anytime vanongouya havo vachitaura saka imbondiudza pane pamba ndisina kunyatsokubvunza because time yawanga uchindondedzera nyaya kumasikati paya tatiri busy tese inda ndiri busy woni zvananichitawo tachingoti ngatikati the long story short katikati pane sekuru pavakavata newe apa kubva pakutanga nepese pakarara newe vaishandisa protection here kana kuti vaingoita yekeke ndine machati ndakavabvunza kuti vakashandisa protection hanzi ndakashandisa protection ndikati harina here kunonzi kuti kudambuka vakati harina indava ndikati because ndanda kuita mapain just under the belly handina kunzwisisa nemenstrual circulation yangu yakabva yachinja semunhu asina murume you be concerned kuti munhu wandakangorara naye ndinenge saka ndakavobvunza ndaenda kwagaina hapana chaakaonawo ndikaitwa pap smear and everything
ati ivo vakapindura vakati aiwa protection atakashandisa ina kudambuka pavati uzoenda kuclinic wozondiudza kuti wanzi chii ikati ndakapedzera navo ya zvokutoti saka dei sekuru vangu vasina kubloka varivo kuti vapedza newe zvavaida kuita dei nanhasi vamuri kutogwa nemukadzi wavo chanje chaichaiye kutoti uri kutoda sekuru kutoda kuita mukadzi wavo chaiwe chipiri ipapo handizivi. I can't say yes or no. Handizivi. Sure. But zvanenyanguti neighborhood say no because Zimbabwe kwanga kwakufaiwa minamato vanhu vachienda kunokwira mugomo because shamwari yangu angatondi aita audza mai vangu zvandandapinda nazvo saka ndikufila kuti vanga vakutorwisana nemaspirits acho saka pamwe handizivo ipapa handikwanise kuti kana kuti aiwa pamwe zvaigona kudaro kana kuti vaingonditowo chimukadzi chavo chizvikwambo zvavo vachiuya kuno kundivatsvagirwa makastoma vachichapa pekugara vachingondidyawo mari sekuronga kwandindaita kuti ndichavapa mota ndichakupai ndichadai yeah guys, I'm so sorry ako loveness ninyaya ishi nokuti nyaya iyi guys munoona ndo maspells ano apa munoza even chiro paanditaurira nyaya iyi masikati muchidimbuka hazvisekesi hazvidi but ndinochasona kuti munhu maspells ariko. This lady was under a spell. Look at her age, mazera edu falling for munhu anenge ane 28 years kuto ende hakuna munhu anochanzi anogara pasi ocreate my exact age. Sis Melly, I'm turning 44. 44? Wow. Yeah. Oh, 44 years. Anti maona kutena 44 this year. Anti maona nenda toti 42 ndadzikisa ntori muombe wokwatiri. Kuti hakuna munhu anogara pasi ocreate nyaya yekuti ndoda kuenda kunotaura nyaya yakadai mune kamukomana kamukutaura kuti kane 28 years. Zvinhu zvakaitika guys, and this lady was under a spell yekuti anga asingadozisi kuti chichiri kuitika. Aingobvuma handimukunzwa kuti anga kuti ndandauda kutova pane mota chavangotaura kuti chakati oti ehe vangoti chino zvimwe okutoronga oga mupfungwa dzakati ndikatora mota iyi ndakavapa ndotoda kutobhadhara license kuti ndipe sekuru license vawane license yekufambisa vagoya kuno akutovarongera handimaona. So zvinhu zvakadai so zvinoitika ende ndofunga mamunzwa taura mashoko ari powerful sisi vangu kuti each and every time handitika mukaona marriage yaramba sometimes zvigamuchire kuti zvaramba kana munhu chadzoka ega. Nyaya dzekufamba idzi unosangana nezvakawanda. Vamwe vakapiwa zvikwambo, vamwe vakapiwa zvinhu vasingazivi, vamwe vakarariswa nezvinhu vasingazivi, all in the name of kuti ndiri kufambira kunganga madambudziko angu kuti apere, angave kuti murume adzoke and things like that. So I applaud her very much and ndinomutenda zvakadzikadzika because avhura maziso evamwe vanhu vakawanda pano. Mukaona guys makunzi kurura bhurugwa neng'anga, kurura bhurugwa muzive kuti patove neera pakati pevanhu vanoti vanorapa. Mukaona zvakare ng'anga yakukudza kuti wakanaka iwaenda kunobatsirwa, ng'anga is supposed to be a doctor handiti wakanaka yakutokubata makumbo, patori neera ipapo, patove neera cheshe yatovepo, but zvinhu zviri kuitika handiti zviri kuitika. And on the other hand ndoda kubva ndatotenda iva sisi vangu avalaveness vabva vaya pano nemadhiaries ese including ratinoseka riya benzi rinonzi mukoma masimba because guys nakozati ndagara pasi ndikafunga after anditika after nyaya yalaveness kuti mukoma masimba vakaya vakaita hondo pano tikavatuka pano vachitaura kuti nyaya yenhunzi mazita abuda apa evanhu vekuyoutube vaya kuvarume vekutaugwa vaya vekuyoutube vaya vainzi vanani vaya vekutaugwa vaya zvinhu zvinenge zvakarongwa izvi handiti nevanhu vanorapa. Tikazviramba pano tikati hakuna zvinhu zvakadaro, hakuna, tikavaita stupid, tikavaita benzi. Munoziva kuti mukadzi uyu auya neconfirmation nhasi yekuti zvinhu zvinoitika. Ataura zita remunhu wekupower FM mukuru bhuru wake shamwari yake yekuti akazomubvunza after kuti kweiwe sei wakandiningirira kundidirecta kumunhu uchu handitika anoita zvinhu zvakadai iwo chiziva. Akati handii waida rubatsiro, apedza kudaro akabva amubloka kureva kuti aitoziva
vanotoziva. Guys, let us be very much careful kwatinge tichifamba. Nganga cheche handifungi kuti inokukururisa bhurugwa ini, handifungi kuti inokusvika pakutokubata newe ichitokupa zvimatula bechulude izvi kuti kwai zvazo hakusiri kurapa kwakuromba. There is a difference between kurapa nekuromba. Iku kwakuromba kuri pachena uku antimaona. So ndisingazivi hangu panyaya yake kuti ari kuti kana paine a case yekuti vaimushandisa asingazive kuti akwanisa kuripota case yake, but I don't think so, because one, waifamba mapurisa anogona kuti waifamba ndiwo waenda kumba kwasekuru ava. 1 2 vanogona kuti since uri 44 iye ane 28 vanototi maita inonzi chii ameno nechirungu anotichi consensual sex ameno iyoyo handimaona maibvumirana zvokutoti inotinetsei kuti ungati ndakazorepiwa ndakadai so, because zvaitikira mba macho, and as you are saying kuti wanga wakutozvifarira, you know, things like that, because kuzimbabwe hakuna chinonzi witchcraft act, havabvume zvinhu zveWitchcraft act, ndosaka varoyi vachingoenda scot free. So on that one I wouldn't know, because ambe ngati ndoda mari yangu back yandakavabhadhara ndikati I don't think kuti you need that money. I don't think kuti unoida mari iyoyo, because mari iyoyo ichasvika mumaoko mako kusvika inenge yasvika nekuwestern union yaizochinja maoko ndikati shamwari hazvinei nekuwestern union, inenge yakarevereka zita rako iwe handitiona. So zvemari zvika you are doing well sera nezvemari handitimaona. So ndo nyaya ndangoti chi munzwewo, because this is a it's very educational nyaya iyi. Kungoti one mangu madai, so especially me madiaries pakangonzi panzi sekuru ningi kwai tipewo namba, sekuru ningi tipewo namba, sekuru ningi tipewo namba. Vanhu vamwari hamudi kuenda kwanhu vamwari, munoda kuenda kumanganga uko munopiwa munorariwa nemi munodii muzodzoka futi zvimwe zvakuputira imwe minyama yacho yamunenge muchiti zvoda zvichafambika makatanga marariwa nemi nenganga uko mukapiwa maspells iwayo pakurara paya pamaichinjana masweti kana nechichi antimaona. So kuti uzodai izvo hazvichafambi zvinhu zvako uti business uti kubasa uti kupi hauchaonekeri wangove hambeno handimaona. So ngati handizivi indangoti nditaurewo ipapa, asi otherwise ndinoda kutaura hangu kana muripo muda kutaura na Loveness right now ndakuvhura ma open lines kuti mutaure naye, kwete kutuka munhu pana patukwe munhu, kwete kudii mashoko amunongomupawo enyu handizivi. Kana vaine vanhu panofunga kuti pane kesiwo you can tell her as well kuti pane kesi anozvifambisa sei odii handitika, but ndoda kumutenda zvikuru. Ipapo panyaya yekesi vataura vazondifonera neprivate number vachindithreatena, but ndazviudza kuti ndavaudza ndikati inini handisisina ganda kumeso, ganda refiye handisisina, hamuna zvamunombondiita, hamuna kusika munhu, saka hapana chamunondibatira chine simba pamusoro pamo. But Melly masikati ndikati I'm coming live nenyaya iyi. Kana kuri kuona zvaitika pandiri, we all know. Yes. Alright. Just kuti ndi-expose shumba ushu. I'm doing to protect my fellow ladies, our fellow children. Kuti kana zvokupenyu hwaramba kutengesa madomati parodi kuri nani. Alright. Loveness Loveness mbomira mbichana tina kola vari pana patinzo vari kuti kudii tigoindira mberi. Kola hello. Hello, Sis Melly. Yes, Loveness. Yevo yanjati. Ndi mama. Ndochikuti muningina Loveness. Thank you so much for coming to share your story. I think I remember takambotaura nyaya yemubhodho yekuisa yevanhu vanenge vatsiwa nevarume vachida kuti varume vavo vadzoke kana kuti varume vavo vavade, tichitaura zvokuisa mubhodhoro zvimwe zvokuisa mahari. I think nyaya yako kai ichangwadza nekuvhura maziso vanhu vaya vaive adamend kuti zvokuisa bhodhoro andopadzoka chete ndatondida. Ichangwadza vanhu kuti kana murume abuda mumba aenda, there is a reason why abuda mumba aenda. Kana munhu asingasakude pamwoyo pako haachakude. Hakwena kuenda kunze uchinotsvaga zvaunonotsvagana nazvo.
kuti ubatsire murume kuti adzoke. Ndangokutenda hangu kuti wauya ukashaya nyaya yako ichavhura vanhu maziso vakawanda zvekuti. Ende mukuvhura vanhu maziso ka kunyange vanoisa vanhu mumabhodhoro muka vashoma vanozodzoka vachitaura sezvawaita mukudaro, nekuti kunyange vakararwa vambofa vakauya vachitaura kuti ndakazenge ndakararwa havambofa vakasheya nesu nekuti vanenge vachinyara. But mari usasa zvataurwa naSis Melly izvo usatore hako munina. Siya imari inoshandirwa imwe inodzoka imwe. Zvainodzoka yakabereka hauzvizive. Iwe wamboshandirwa kudai wakuda kutsvagana nezvimwe futi, siya mari iende. But I'm happy for you kana wakashandirwa. I'm so happy for you and thank you so much for sharing. Vaya vanoda kuisa mumabhodhoro nezvamanzwa izvi kana muchiri kuda kuisa mumabhodhoro, aiwa, you are now doing it at your own risk. Manzwa zvataurwa naLoveness. Thank you so much. Thank you mama maita basa. Okay. Loveness ones worker. Yeah, right. Like, let me call back. I'm going to try to phone up at Munzwe. Shakaoma. But pane umar kunyora tanzi unoiwina case because ine ningirikiri ine evidence andisikuziva. Let's hear kuti akafona apa anoti kutreat na makozi evanhu vese vangu vachifona apa. Hello, Sis Melly. Hello, nanda kutokata. Hello, ndeipi? Ndiri boy nichiri kunagitsa. Mushe. Totenda neprogram yamauya handisina kutaura zvakawanda ndoda kuti vamwe vambowana mukana kuzotaura. Ini ndida kungopa vanhu yambiro warning kunyanya maprogram ariitwa mazuva anaya ema-live ekuma-radio station aya including H-Metro chaiyo. H-Metro itori nesection inonyorwa zven'anga nemaprofita kana vanhu vanoverenga inonzi H-Metro yei. Ndo vanhu kwavari kutorana navanhu ava vari kuzovabhinya vachizovahypnotiza nekuvapa mushonga nekuvarara navo. Saka vanhu kanga vasangoita gunda musaira kuti munhu anouya achishedzera because munhu anorapa chaicho ndoziva inirika ashedzere but mbiri yake nemabasa ake ka zvinoratidzwa kupfurikidza navanhu vanenge vakabatsira before. Ukatona uyo anenge akutoshedzera kukokera vanhu kuti uyai kwandiri ndikurapai ndiite seka, something is wrong somewhere. Because angokura chizonzi nyanga dzazende paTV, nyanga dziende paredio. Semazuva ano marepista ndo vakuenda paredio. Saka vanhu kana vachiona maprogram ngatingoone maprogram ngatingokumira mukungoteerera nyaya nengosiyana nazvo because mumwe munhu achaurayiwa kana mumwe munhu achapiwa mushonga uchauraya mhuri chaiyo. Beta ukatosiyiwa uri mupenyu zviri nani pane kuti uzourayirwa mhuri wopiwa chikwambo chichakunesa for generations and generations to come. Ndikutotaura nyaya ndoziva because I know of a person akatorana nemunhu wePastor FM ipapapo vamwe sekuru vakanombira mari akanzi uya nemayouth amadenominations ese kubva paDollar, $2, $3, $5, $10 kusvika $100. Apa anga iri last money yake kwakutora mari yake murume akaenda achinzi izvi zvako zvinoita akabva kukabirwa nesuitcase kufutura anga atonzi isa mari yacho musuitcase momo. Saka tongori vanhu ngatiyambirane izvi pamaredhiyo izvi zvika izvi ngatimbosiyanei nazvo. Ndoona ngemascammers vanhu mascammers anochinja mastaira aka vanotanga vachiita zvavo zvekubira vanhu mari direct kana zvekunyepera vanhu mutauni kuti uyai takwanisai basa kukubirai mabheki. Mascammers ari kufamba netechnology vakupinda pamaredhiyo because kuredhiyo kana une chiziviso chako as long as wabhadhara radio station mari vanokukafa. Saka zvakuda kuti iwe munhu as an individual ngwarira kuti pauri kutaura navanhu ava wavatresa here zvakanyatsonaka because vamwe vanhu vachaurayiwa kuti kukudzai chokwadi kana muchaunza ma-armed robbers kudzimba dzenyu vakakubirai kana kumabasa uko. Ndozvandachida kungotaura kuti vanhu ngatisangotora izvi zvese zvangouya pamasocial media kana pamaradio station apo because n'anga dzinobhadhira mari kuti advert ishedzero ati mapaona. Saka rendikate zvangu vamwe vambotaurawo zvavo. Thank you very much Brian. Thank you. Maita basa njati. Kola hello. Hi, Sis Melly. Muri right here call. Mushe, Sis Melly ndrango tangu a warning.
Ini Sis Melly ndinoshanda ku-ZBC. Alright. Ndirakukuudzai kuti munhu akatanga kuudza n'anga idzi kuti dzizoya Power FM, munhu anga aipresenta kuRadio Zimbabwe. Mashows emanheru aya kuti zvinenge zvizi vanhu vadiki vanenge varara chichichi otanga kuunza n'anga dzake paredio. Handiti? Munoziva kuti presenta iyeye mwana wake chaiye paakatanga ngoita zven'anga, akufamba zven'anga achiita zven'anga izvozvo, mwana wake last born akafa at 4 years. Zvatisina kana kunzwisa up to today. Mwana wake akafa 2 years ago. Paakangotanga kuita mashows en'anga iyi, mwana akangotanga akafa kupera ropa. Ukunzwa Sis Melly, mwana achingonzi ari kupera ropa achibva kuti mwana chichi kudya ropa remwana. Muri kuzvinzwa? Ndo vanhu vanounzwa pamashows ivava. Vozopedzera futi nhamba. Munhu aitamba nen'anga pati n'anga dzake dzaiudza akazounza dzadestroya so many lives. Dzakatadza kana kusevha mwana. Muri kunzwa? Saka zvimwe ngwarirai ende usade quick help. Munoziva kuti vanhu vanozeza kunamata. Yetu unonamata pamabvi ako uchitaura naMwari wako, handiti zvinhuna dzemwoyo wako. Vanhu vanoda ma-microwave noodles ekuti akabhoiliswa obva zvatonzi ipapa maakutodya zvaita. So be very careful. Was one of the people aka-introduce this n'anga to the public akatadza kubatirwa ndidzo n'anga dzake dzaaka-introduce. Muda akafa zvotanaamwana akarwara, mwana asina kana any precondition, asi mwana takaviga 2-3 years ago at 4 years. So be very very careful. Varega kuita kunopeka vanhu vachinamatisa nemuromo wavo vapfugama nemabvi avo. Alright, kola mira tinzwe Loveness. Enderera kumberi Loveness. Amene zvangashara pamusoro penyaya yari kutaura yoyi. Ndakutaura naKola ichokwadi, ende kufa kwakaita mwana uyu ndakazonzwa vanhu vanotaura vachiti akafa zviri mysterious. Asi munhu uyu akanga shamwari yangu akanga andipa nhamba, akanga ati mwana akanga aita brain tumor. Saka mushure mekunge ndanetsana neshamwari yangu ndichiti wakandipirei nhamba iyi, vanhu ndo vakazondiudza macolleagues ake vachiti iwe munhu uyu ndo zvaanotoita, ndo zvaari, mwana wake akafa zviri mysterious. Ndabva ndatomuziva munhu watokola ende kana shamwari yangu. So okay guys, okay, hold on. So it's making sense now. Uri kutaura kuti mirai guys, pana nyaya yataurwa panapa. Loveness ati akapiwa nhamba neshamwari yake inoshanda kuPower yaishanda oro inoshanda kuPower FM yanga iri friend yake kuti aende kuna sekuru ava. Kola vari uku ku left vari kuti vanoshanda kuZBC. Munhu aka-introduce vanhu ava kuti vauye kumashows akashayikirwa nemwana zviri mysterious at 4 years. Loveness ari kuti akabvunza shamwari yake kuti iwe ko mwana ari kunzi akafa sei, handitika akati mwana ari kunzi akaita brain tumor. So in other words tikutaura kuti Loveness kwauri maybe munhu uyu ari on a mission to get back kurevenge mwana wake through different people. Loveness. Hanzi ndokwakaenda pfungwa dzangu. So I think aizviita kuti aningirire arevenge rufu rwemwana through vanhu vakasiyana siyana. Because pakambani munhu eitorema chaiko chaiko. Sis Melly munhu anorema munomuzivaira, munomona munhu anoremeni. Iye munhu iyeye. Loveness, that is not your friend my dear. Delita zvako. Hauna shamwari yakadaro. In fact, dzidzo caliber dzeshamwari dzaunadzo. Tamba neuyo akanokumangarwa namai ako ndo shamwari. Uyu is not a friend. Munhu akarega Mwari kuviga mwana. Mwana angangofa, mwana wenyu angangofa. Shwaka sweet baby kenyu kaya ndinofarira kamukarati. Kangangofa moshayadzana ngudzo kuti mwana afane. Aiwa azviite. Azviite. Asi munhu akaviga mwana. Bwai maziso. Woti une shamwari yakadaro. Azviite. Azviite. Now it's making sense. Ndaibata nyaya yachona. I hope you are safe, Kola. I hope you are safe. I hope. Aiwa ndiro parati unototaura pamusoro pezvangu.
tiite zveizvozvo. We don't do double dipping. Kana aita zvajesu toita zvajesu. ndoreva hangu kuti pabasa apa kuti kuzo imwe yai working relationship yenyu. Not a secret. Really not a secret. Kungoti zvinhu zvokuti hauzokonfronte munhu kuti asichipa, but it's like an open door. Zvinhu zvakatotaurika zvikasingatomboiti zvekuti izvo zvekutaura kwatiri kuteta kana pane vanhu vekubasa vari kutoteerera vari kutoziva kuti munhu wacho ndinhingi. Oh my gosh. Maona because haisitomhori kana secret yakatomboitika. Munhu wese akatoti vanhu vese vakakatyama. aripo wekubasa kwenyu ari kuteerera aripo. Wow. Haisitomhori kana secret, hapana munhu asingazvizive kubasa. Apa haisi kana secret zvokuti ungatoti pane chaexposwa kana kuti chii. Haisi secret. Thank you very much, Kola. I don't know how to say this. Thank you for confirming this story. Thank you very much, Kola veku ZBC ava tinokutenda zvisingaiti. Thank you very much. And ne advice yako kuti munhu kavhiwa neropa raJesu, be covered. Izvi zvinhu izvi kungoteverera izvi guys. Hey. Chai. Amen. Chanomuka Nigeria one day. Afamba panyika panapa netsoka dzake chaipo. And akutoita zvemagedo saka chese angoita chese ndoti vanhu vanyuri. Okay. Yo. Thank you very much, Kola. Thank you very much. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Yo. It's now making sense. Zviri kumeka sense now. Zviri kumeka sense. It's very good. Because pandakamubvunza neshamwari yangu ndikati ko mwana angangofa zvikanzi akaita brain tumor. Ndikati but as friends wakatadza kuti ucrosse uye nemwana tirapise mwana here because tashamwaridzana kuva yakati akati hayi akanonoka kuonekwa zvakazodai zvikadai but he did not show any remorse. Vainga zvakaoma naimi. And akatizwa nemukadzi munhu iyeye. Yo, yainga zvakaoma. Right. I mean, pane mikola ireda kufona guys or we might close down the show. Andisi kuziva manje panyaya muri kuti kola vanogona kuvhura case. Kunanga chiti kola nogona kuti kuvhura case. I believe kuti hapana zvavanoita bundle. Amzani shumba hana zvaanoita. Hana zvaanotomboita shumba yaita kumura pano. Ngauye nini chijabulanje zvituoni. Kola hello. Hello. Muri right here call. Hello, Kola tiri kunzwai. Inini zvangu ndachida kungobvunza question kuna sisi vedafu. Kuti chichavanombooti friend, that's just my question. Because inini I believe kuti my relationships anofana kunga nepanotangira achigomira. But it seems Kola handisi kumubhesha, but I just want to give you an advice. You don't have to tell everyone zviri kuitika muupenyu hwako. Because now look, we opened up to your friends, so-called friends. Hauzive kuti munhu anokufarira kubva papi kusvika papi. Now ona munhu kwaazokuisa. And obviously nezvaakubuda izvi she knew kuti zvaari kukuisa ari kukuuraya. So I always ask this question. Kuti nai chii chinombonzi friend? Because kada zvitarisa most people vanochema nenyaya dzemashamwari. Tinozosvika papoint yekuti it was better dai wakanga wakamhanya kuna mai vako, like you said your mom was a prayer warrior. She's a prayer warrior. Dai wakamhanya kuna mai vako, I'm sure she was just going to give you an advice. Let's pray about it. Or vaikutora vokuendesa to the right people that were probably going to give you a good advice. Either vaikuendesa counseling yevanhu kuchurch kwavanoenda, vaikutora vokuendesawo kunoon'ono vakuru probably vakamboita divorced, ukutaura how they dealt with it, and like kunyarara, and then vozvita like you're so brave and my friends, I've got this and my friends have got my back. But now kwazazosvika nekuda kweshamwari and kwazasvika manje, it's no longer your issue. Now it's an issue that involves everyone in the family. And we should just thank God kuti nyaya chakaitika ikagumira pauri. Or maybe I said yatotanga, like you were saying, kuti he was threatening you.
maybe you're probably going to see a lot. Saka, it means you're going to fight this with your family. Through me now, let me say this to you. Inini I feel kuti avasisina simba pamusoro pangu ende zvavaida kuita zvakatokundikana ende kana even chingave ivo chingave chijabulane chingave chii I'm speaking here kana vari kundinzwa I'm not afraid of them. I'm covered by the blood of Jesus. Okay. No, that's fine. I was just saying, Kudizwan, obviously they are going to fight with you in terms of praying with you, everybody in your family. I'm sure they're going to just give you support. And then what I want to say to the ladies out there is my problems ariko and my problems akagara ariko. Even in the Bible, we never know my problems. But I've seen a lot of Zimbabwean women. I remember live yamakamboita Sis Melly pakanzi parikuya ani. You couldn't take calls. Because vanhu vaita kumhanya macalls achipinda munhu wese ada kubatsirwa. But I think we also forget kuti there is God who is in heaven. Ukuti nyangosvikaoma sei hapana so far malife ese andakaona hapana mboya akati Mwari vakazondirasisa kana kuti Mwari inini vakazondidai mastories atiri kunzwa. But we tend to run to those people vane history yekunzi vakazodai and zvinhu izvi we're trying to seem as if we are a bit naive kana kuti hatisi zvinoitika. People know Sis Melly, but ameno kamweya kechivindi kanopindwa nevanhu, but we know these things. We've got ana sekuru, tine mhuri, tine dzatinonzwa, even people that we are not related to. Vanhu vemabhazi, kutoni mabhazi andozvikamwani mabhazi ekwaningi akazotsakatika kana kuti chekati chekwaningi chakazodai because vanga vakaromba. We hear all these stories, but somehow ameno panongoita kafeeling kake kuti it cannot happen to me. But it is happening out there. And the issues as we are speaking, those shows are going to every day. And when the lady started to talking, I knew the guy, not because Ndomuziano and or something, no, but aka publicize through television, through Facebook, radio shows. He's always there, and whatnot. And a lot of people right now, as we speak, takambona shoro pakauya ningi achizviti iye ndiye anogona. So it means vari kutrapa a lot of people more than we think. So I just want to say thank you kuna caller, because I think she's 1 in a million. Baba brave enough. We also tell this has happened to me and this that. But I've seen a lot of people, even in church sometimes, even church friends, the advice that people give you. My advice is ekuti munhu, I think ndakazongoconcluda kuti munhu imouthpiece yaSatan, period. Because if you ask munhu kuti zvazodai, I think 70% unopuwa wrong answers. Zvinotoda kutofamba, zvinoda kungwara, mazuva ano hazisi zvekuposa kaizvi, mazuva ano ndezvekudai. But there are very few people, probably 30 or 40%, ndo vanokuudza kuti let's pray about it. Let's work on it. Zvakanaka. Most people will tell you kuti pamwe zvakazodai pamwe emboenda kwaningirikeni vanobatsira and what not. But to be very frank and to be honest, I've come to the realization that only God is the answer. Because my problems are people, but ukatoda kumatsvaga kuda kumagadzirisa wega they actually become more. Vanhu vangani vakauya katikati feedback isusu pakanzi vanhu ngauye nefeedback. A lot of people were saying kuti zvoninda takazodyirwa mari kana kuti tainzibhadhara mari isingaiti ndakazvitadza. And I've heard a lot of people vachitaura kuti zvoni ngavamboita havo. I think I'm sure last last time there's a lady who called akati munodyirwa mari guys, mukabuda mari hazvimbopera, but munochingodyirwa chinyi nonchingojirwa mari. But hameno kuti somehow atiteerere. So this is my message to diaries. Ngatimbomirai and let's pray. Semadzimai kunyanya vakadzi vekuzimbabwe, be it nyaya dzekutsvaga, especially idzo nyaya dzedzimba idzi dzevarume, nyaya dzebereko, nyaya dzemari. Why can't we just pray about it and stop nyaya dzekufamba? Because we are hearing stories about this. That's all I have to say. Okay, thank you very much, caller. Thank you very much for your input.
Right, guys, there we go. Haina ndizi kuti ndomutenda sei Kola sure hakuna vane zvivindi zvakadai zvokunyatsobuda pachina ndinonyatsokuishare nyaya yakadai ndoda kunyatsoitaura because vazhinji chokwadi vakararwa nazvo zvinhu izvi asi vakaramba vakatonyarara kuti si kuti handizvitauri ndikaudza vanhu ndinodai but atoti Mwari ini ndoda kutonoavoid kutoma ndinoudza vamwe vakadzi kuti try and avoid zvinhu zvakadai mukana zvakadai zvakuitika muzive kuti hapana kumira zvakanaka. So kana pasina any other caller that is calling, you know, Loveness, thank you very much, Loveness, for coming here and sharing. You have showed really good true Caller, hello. Hello, caller. Wena kuti watu wakaenda maplatform akawanda aiti buritsa face. Haisi nyaya yekuda kuona face yemunhu. It's not about wanting to see somebody's face. Inyaya yekuda kuti tinzwe the experience and people should learn. Handiti ukazoti arikatinda ngokuti ndinongofona akuti kwakadai so anditoona kuti chakazodai kana kuti chi ndinokuti nyaya yangu inzwike because I don't think face yako tinoda kuti atishida kuiona toda kutoziva nezvayo we didn't need your face anyway. Ish. Kola varura varifona network yavo iri kunetsa wa. Andiona. So ini ndoda ngokutenda hangu nokuti watitira zvinhu zvakanaka ufunge zvakanakisa zvokutoti tatovhurika masiso. I hope vanhu vese madairies mazhinji. I know kuti problems tinawo guys. Tinawo problems akawandisa azere problems but andizivi sarudzo yako munhu anditi isitongosiya pakuti sarudzo yako munhu azvibudira auya achitaura nyaya haisi nyaya yekunzi kudii paita confirmation from vanhu vasingazivani ndichika Kola hello. Hey, hello. Maiwe nasedu. Maiwe. Hey, Sis Melly daily. Atigona kuzokufanira here kana tapedza panapa pane calls mwezi kupinda. Oh, zvakanaka. Tatangu zanzi ngoma mazima muri kungotendwa. Kutendwa nani? Aiwa tatangotendawo tangotaurawo tangodaurawo yotozokubata iwi ainyaya ikaitikati. Nyasha ingaperi. Hello, Kola. Sis Melly, Taskona masera sei. Taswera. Time Kola panga achitaura achiti vanhu vakawanda vachiti kufambira watu wangoenda chichi desperation. Guys, kana munhu wave desperate, you are capable of doing anything. Actually, I saw my comments but angasina kuwanda. I think it was 2 people who said that. Yes. Saka chanduka kutaura kune vanhu vanofunga kuti why were you doing it or why what? Kana desperate for something and you do it. Pane nyaya ndaitaura nezuro yaya. Inini madays acho ndaigara kutembisa. Ndikanzi nomwe munhu wadi wafamba. Ndikati why would you suggest something like that? Shikanzi aiwa inini ndinowa madzibaba ndakaenda kwavari vari mune imwe area mangwana ngatimuke makiseni tiendeko asi kuti zvinhu zvako zvifambe madzibaba ivo anofanga kunosvika uchivata navo. Ndikati kuvata navo zvikanzi kana wavata navo unobva vanokupa dombo kana kuti chinenge chikristo so chikristo ichocho ndo chavacharamba vachitaura nacho and mapowers iwo mazoba vanenge vatotransfer mapowers avo pauri. Kati saka zvofambiswa sei zvikanzi aiwa toenda mangwana makiseni. Inini by nature ngirozi yangu haidi zvokufamba. Handina kuvata musiwo nemudumbu. Makiseni acho mukadzi uya akati achisvika pamba pangu. Ndakaenda kumaperiods zvandisina kuwiswa ndikabuda rimwe ropa. Akanditi zvawatoenda kumwedzi kudai so kumasowa uchavhumidzi kuenda. Asvika kumasowa ikoko achibva ati ndine imwe shamwari yangu yandati ndikuda kuuya nayo zvikanzi vaudze kuti ndauya mangwana acho foni yangu ikamuka yafa. Saka sometimes God protects us in so many things. Time now this story ndati munombozivachi. At that time I was desperate. Unongoli desperate, unongoshida munhu anditi.
and you're thinking what you're doing is the correct thing. But I was saved, and zvakawanda zvakaitika at that time, and I didn't get to do it in that year. Saka Jenny Akola, I pray Loveness, ndokumbirawo, Mario, let it go, it is not worth it. Tichaseka mumusutozoka pano Sis Melly diaries kutoiseka nyaya iyi kutoteshwa. Sis Melly muchigwemba panchiti mari yangu ndiri kuida kuti idzoke. Haina basa mari iyoyo. Wafumura, you've done your part. You've told your people your story. What visa mutoro wangu uri pauri. The money is not important. Kana uchida kuiripota case yacho, you can report the case, but mari sana nayo haina basa. Inodzoka iri double. Tichaiseka nyaya iyi kuti asikana zvandakamboenda through so ndakambodai so kumokupata zvakunenge kwaita. Nekuti you're under a spell, it is not under your will. Wanga wakatodzunga idzowa panguva iyoyo. Mari, let it go. If you're going to open a case, pane vati you can. If you can open the case, but zvemari sana nasho. Even cherdana ndrini inini iye yangu Loveness, even zvekesi ndaisiyana nazvo. Azvifumura, I'll just at least she's going to have peace now and sleep kuzati nyika yese yakuziva about this person, because mavideo yapereri panoka ari izvo zviso simba chikanza atora anokanda kunonzi kui ndakaona mavideo edu para pari kutwitter naimi simba chikanza ari kuisa kutwitter uku mavideo edu enyoka aya musuya ari kutwitter izvo zvitiyeona yakutwitter ichibva pano futi kuenda kuinstagram inonzi kuyoutube handiona saka zvipereri pano. I think she just ignore iyakona deliverance yake, pray to God, kuti akangane nezvaitse, close the chapter kana ari bo and move forward, period. And block even munhu wacho achipedza pano kutorova mablock so that havamuriche and move on neupenyu hwake, because I need all this mukati meupenyu hwake. She doesn't need all this drama rekuti vanhu mukoti. Remember now vaya vaiti kune mamwe mapeji uya nefesi yako yakunobuda manje kukoti fiya zvaunga uchiramba zviya. So I don't think it's just zvakatoitika, it happened, move on noupenyu hwako. Wafumura, block everywhere enderera mberi noupenyu hwako. Akutonamata Loveness wakunamata ipo zvino chero kamutswa pakati peusiku une hope dzakadiuka nguva voice raMwari ichiti namata muka upfugame unamate, whether uri pai kana uri patil chero uri pashopi iyoyo, make a prayer. This time wave a prayer warrior, sezvaungatova kuti your mother is a prayer warrior. Inini I always say kune vanhu, I am where I am because mai vangu vanonamata. And edevaiwa usimbi hwekunamata amenodenanga ndiripi. Mai vangu inini chero vachiwacha kukanzi vakangova voice vamwe titi endai munonamata, vanosumuka vanonamata wakuita noise kuti manga muchiwacha chichaitika woti ndanzi ndinamata. And for me, everything ndakadzidza kuti kana zvinhu zvakaoma, even if I'm going through good stuff or bad stuff, kungonzwa izwi raMwari chero ndiri pai ndikanzi ndinamate ndinonamata. And our mother's prayers are the ones that get us where we are at this moment of time. Tinovatenda mai vako, God bless your mom. Kunamata kwavo ndakutya, kunotyisa mai vako ndinovatya, vanonamata zvinonakidza, and God bless her. Iwe wechinamata at this moment of time and continue praying. Thank you very much, Lolo. Thank you. I network. Thank you. Rekatipesire namukoma masimba vacho tingazonzi padiaries tiri kuva discriminate. Yo, Jesu neMwari ifoni. Ndijabulani kawo. Jabulani oda kutoda kutobata foni dzedu panapa. Name. Jabulani oda tobata foni dzedu panapa. Kutoita zvokutofona panapa. Jabulani oda kutambanisa chibata foni dzedu. Kati chaisara kuti chairira Jabulani ucho. Nai. Regaiti ningiriri. Regaiti pedze namukoma masimba guys. Tipedze namukoma masimba tifonere mukoma masimba cho panamba dzaungafanira. Naona kuti tikava tanga kuvapinza panapa atingabvi panapa guys. Regaiti vapitinzweyo kutaura kwavo kuti vantu kudii. Hantu munovaziva. Ndichavawana. You have cleared everything. The clear chief. Phone paya dodo na ya clear. Ikuti ya clear. You have cleared everything. The clear.
tati tichipedzisa nemitivhare show mukoma masimba ndiani uyu mukoma masimba hatisi kuita majoki hapasi majokisi pana hapasi pauzano pano Sis Melly, okay ndinowandirwa ndina kuti ndandaziva alright okay ndandakatorarawo ndichangomuka Loveness chiteerera Loveness hanzvadzi yangu wani mukomana wako munyowani wakutotanga kuchiita hairstyle ndoma mistakes amunoita naLoveness waye kuAmerica ikoko makutsvaka ng'anga makudai makuda kuya kuzotinetsa panapa Loveness chimira panzvimbo ndi Loveness amanyika iro aiwa handi Esther tangova panapa sorry ndiregerera kuti ndi Loveness amanyika ndikuchakomukawo zvangu okay sorry anyway right matifonera zvakamira sei ati ndimanga muchifona ndikati ndichakufonera ibheki kana tapedza show okay ndakatorawo zvakanzi mukoma masimba muri kutendwa singaite chimwe chingotegwa thank you mukoma masimba ndakada kubvunza ndiri kutenderwei ndakada kunditenda amina sorry mukoma masimba tinokutendai mukoma masimba makambozvitaura mukoma masimba saka anyway madairies musada kuya muchita zvekunyangira apa bude pachena apa you owe me an apology that's number 1 Sis Melly be responsible as a group leader nezurapa apa muchinditi ndakadzingwa pa nezurapa you owe me an apology we are most straight you can't just call me dancing you owe me an apology you Sis Melly as the group leader take the board decision and be responsible nai masimba asi handi uri kuti waudzwa kuti uri kutendwa Sis Melly vanhu vari kuti shuwa tataona apo and to our responsibility tikati aiwa shuwa papaya masimba akanga ambozvitaura pa takafunga tanoda kuti porongera takamushoora pa inge taona wapi saka mona tikwiri pamusoro pemba here kuti muone kuti tiri kuona apo isi zvokuti kwaititi apology now you're talking now takunzwanana inini aiwa ndokuregererai ndichingoti dzimwe dzenguva hanzi zvakataurwa nebenzi ndakati orati ndiri benzi renyu asi teererai mazvandataura musatarise fesi yangu musatarise mazino teererai mashoko andataura ndakakutaurirai ndakati muri yeZimbabwe kuAmerica right now example they talk about Facebook technology that's how they're making money kuZimbabwe the only way people are making money chiprofita kurapwa neng'anga one-on-one nemaback to sender it's a very big scandal pana mama wafona kuZBC apa mama yavavo ka mfana kutoa tsvaka wavo it's a big scandal Sis Melly diaries remember diaries inouya through ma DJ it's a very big the syndicate yorepasi alright mukoma masimba tazvinzwa tiadzokera kulive yenyu yamakaita yachozoidzosa kuno kutoiteerera munogona kuzoita yenyu go deeper tenge takateerera chekutanga ndangotenda sister wafona vachitaura nyaya yavo asi sister nawo makublema friend yenyu asi toblema imimi ndimi maita kuti murume adzoke ndimi makaudza Sawira kuti ndikutsvaga wanondibatsira Sawira akangokudza kuti hapana ningi the problem is you my sister Loveness when you want to blame anyone but go deeper don't blame yourself takuvenga shamwari yaya takutsvaga DJ takuvenga DJ uyo ndiwe wakaenda ikoko Loveness do you understand that saka iwe kana uenda ikoko chitanga wazviblame iwewe then after that Sis Melly it's a big scandal nyorepasi mukoma samozoita god deeper tinozongotiudzawo nguva yegod deeper touya iko zvinezvi panapa hatikavi dhongi riri pasi rakavata mukoma masimba and we don't kick a dog when he's down already and at least avhurawo maziso evakawanda pano but chiri kundinetsa ndiri kuseka izvo zvimameseji ari kupinda ari kuuya muwhatsapp mangu vanhu vakawanda ri muwhatsapp yangu iyi vari kutoti Sis Melly kotipihwewo kanhamba dzekwakaenda kola kumadzimai vakazomudhilivha azvinokushata mada kuenda ngaende handika asi waenda ikoko kana uchaunowana unozvimirira ikoko kutetisingwa ikoko vari kutokumbira madhairis atouya kuinbox atokumbira nhamba ukaitikumbirawo nhamba saka uchati kuti ipakada inga handina nhamba dzachina
Andisi ini namba handina, namba handi dzina Loveness. Tichabvunza Loveness otipa namba dzacho. Handina tichabvunza Loveness ina handina namba. Handina. Wapene namba dzangu futi wapene dzangu futi namba dzangu. Kwa imi dzenyu munodzidii namba munorapa munodzidii namba imi akuita basa rekurapa. Imi murikuona kuti vanhu vakanoshinikwa uko munhu akanga apiwa chikwambo uko. Mainzwa nyaya panapa yose imi mukoma Masimba. Munhu anga apiwa chikwambo uko akurariwa naye neng'anga uko. Imi makuda kuti munhingirire mutwa muda kupiwa namwe makuda kurara nevanhu. I will never stop you, but I will ask you questions. Why do you want to go there? Maybe you know the problem you are solving nothing. Tinokubasira ipachena. Ni moyo wangu wese ni nguo yangu, but rapera muda kundishora futi. But not all right. Anyway, my diaries go deeper than Ngoba Masimba. My diaries takaivara. Kana mchida amutu fanoto badara mari. Majara badarai. Ngo badara mari. Tinokitira go deeper. Para badara takuchaja go deeper my diaries. Inga makoro ngoma makuda kucheja magodipa panapa. Kana mchida ngoita godipa munokutitira godipa zvakanaka. Mugoti tikwai tikuchaje ima musi mudhayari zvere muda kutichaja. Aiwa, emara takakupa makati dzinga takubhadharisa. Sorry all right mukoma Masimba, sorry. Mogara pasi sorry. Nchatsogara. Chamboyazofunga ndozofona back. As otherwise I'm happy for Sister Loveness. Kuti aona chiedza. Takambozviitawo zvese zvechin'anga tozvizivezve. Right? Zvese tozvizivezve. Asi pandakazviitawo pandaizviita ndati handi kutsvaga kubatsirwa. Later ndakazoti aiwa, if you don't know what is the problem, you are solving nothing. You are solving nothing. It's a big scandal. Yema radio, Star FM, Power FM. Big scandal yawe. Ndio wakati makini. Nisa wakabandi bloka ma radio. Nisa wakabandi bloka. Kwa Masimba aona zuri kuitika. Nanga tozuona zveshua. Ende imwe nyaya kwa ziri kuenda nyaya dzachoka. Be ready. Zichanobata masita maombe. Let's be fair. Chakanaka. Chakashata. That's it. Ndozita pagodipa. Chakanaka. Chakashata. Tinobata chakashata. Ndozvinobvisa. Chakanaka tinochiumbiridza. Whether you love me or you don't, with me it doesn't matter. Mashoko angu andakataura kunyora pasi. Changamukai nokutamba nembavha. Alright. Changamukai. Zvakanaka mukoma Masimba maita basa. Thank you very much. Tazongomirira hedu kunzwa kuti godipa icho change riko rini kupi tozouya. Kana iri pano toya pano, kana iri kwenyu toya kwenyu. Tichingodaro. Datuma go deeper for my diaries enyimi ndawataura vesapa. Unganai ubaleze mari. Mara atina hedu mukoma Masimba. Mara atina tinoda hedu zvemahara mara atina. Alright. Mara atina. Afunga hedu mara atina. Alright, zvakanaka mukoma Masimba maita basa. Aya, hamunda ndichitiregai tichidropa mukoma Masimba because kana vakauya panapa titakatopuwa lecture yakakwana chaizere. Haiwa nikisi bodo haiwa kana bodo haiwa Masimba nikisi. Right guys, thank you guys. Mazvinzwira nyaya mainzwa tsarudzo ndeyako pane vari kuda nhamba dzekuti kwa Loveness akabatsirwa kupi muri kuda nhamba ina handizivi chandinogona kuita vasenda messages ndichakuresponda iwe chikupaiwo nhamba dzaLoveness munopedzana naLoveness kana chida kupai nhamba andika kana chida kupai nhamba Loveness okupai nhamba dzekwaakainda ini nhamba dzekwakabatsirwa handidzizivi ende handina kuenda sofunzawo kuti ndekupi kwawakabatsirwa ndingakunyeperai anditika. So yeah guys, thank you very much vedu wene kuuya pano. Saturday handiwanzoita mashows but ndakuziva kuti mukaona ndauya ndiri ini emergency kola manzwa angachida kufumura kuti awanewo power over zvinhu zvanga zvichiitika mukati muupenyu hwake nevanhu vanga vachimuthreatena. Hapasisina so zvatopera yatove power because ndatosendawo message kuna madam acho ndakatomirira kuona kuti response yavo vasati vandiresponda panapa. Ndatosendawo message panapa kuna madam haisati yainfact haisati yatika hayo ka2 kuti vaona miraitoni yatika zvayo ka1 apa. Hamuna kuti ndakatombotaura navo musi wa5 June apa. Ndo madam acho ndakambotaura navo musi wa5 June. Musi wa5 June pazobuda nhingirikiri nhasi
number ndikaona number irimo mufoni mangu. So it's a small world. It means kuti panapa vanhu vazhinji vari pano, vanhu vakawanda vanotifollowa, tinenge tisingazivi hedu, asi vanhu vakawanda vanotifollowa. Handichika chingogarai mangofollowa, ingoitai kufollow nekana kulaika page kuti zvidi zviwane kuita. Right guys, next live pane imwe yandinayo nyaya iri kupisa. Ini ndati mangwana ndikwanise kuti ndiite live anyway, handingangoiti live every day. Idei rava maponga, idei ramaibhanda. Ina handikwanisi kuti ndingaita malive every day, ichauya nemanti. Mukoma simba kufona futi anditaurana kuti akuchisina tapedza nawo. Tatati nyaya inonetsa ichai tira kuitira ku YouTube. Nyaya inyaya iri kupisa futi zvakare. Itu parties ziri kuya dzese handitika uyu zvakati amene vanenge achigwamvurana ipa pachipedzerana ku YouTube uko. Saka ndisati walaika YouTube channel yangu woenda kunolaika YouTube ya Sis Melly's Diaries kuti usasarire nemusi wemande because vari kuya vose vari vaviri. Vari kuya vari 2 kuzopedzerana ikoko pakaipa. But anyway ndakatry kuda kuti ngaiperere kuseri but yakaramba. Hanimaona zvikanzi ande live. Ndikati live zvikanzi toda live. Saka varida kunopedzerana ikoko ku live ina handizivi. Saka ichaenda ku YouTube. Imi garai mango subscribe. Mangoti mukango subscribe. Asi kana ndida kuti ndikuitira pano still. Kana ndida kuti ndikuitira pano pa mongo ndinyengerera. Kwai na masimba vanongobhadha kwaitira pano. Mongo ndinyengerera ndoitira pano asi munongono subscribe. Munongono subscribe. Mondoitira pano asi ma subscribe. Nokuti ndikaitira kumuchatevera ka mu subscribe. Saka imi ndida kuti ndingoitira pano. Kamuna ndingoitira pano pa Facebook. Mongo da Sis Melly chitira ipano. Anditika tozongodiwo. Tongosa mogara mango subscriber chero ndikazoitira hangu pano ndikaona makwidza uko mawedzera ma subscribers ndongoitira hangu pano ko chakaipachi tongoitira patajaira panapa zvouko kwezvo anikisi handimaona tongoitira pano. Saka inonzi Sis Melly's Diaries we can't YouTube, we can't comment. Commenter either. Commenter YouTube. Commenter and please do it here. Introkuzai kuti kana ndichefana zvinetsi imi mongoenda monesa subscribe ku YouTube uko handika kuna Sis Melly's Diaries ya subscribe moisa namba yoyo maisa subscribe modzoka mutaita Sis Melly tona kuti mainda vangani togona kungokontinya zvedu tiri pano because zvokoko isu hedu hatina kuda kunyanya kuzvijaira ufuti zvechirungurungu izvi zvasi zvedu toda patakajaira ipa papa pachinopisa apa pachobhena apa handichimaona ndo patinenge tichingoda. Hanzi pano Sis Melly ku YouTube you can comment. Muno commenta wani nai Masuru. Hanzi pano Navidwe ko urikuisa kushongaisa ma angry face osaya munhu wani ma angry face ako ndei watsamwe izvi ndikudare nezita kuti ko urikuisa ma angry face ndei hanzi inonetsa you have to use your inobuda chingoti Sis Melly's Diaries. Hanzi done already. Avatobva kwavo vakatoda kuti itigwe pano. Hanzi no love. Nai ndipita bvunza wako kuti apa munhu ari kuisa ma angry face munhu okuzivako. Munhu okuziva akatopfeka ake chitopu chake cheblue icho nechinhingikiri nechitopu chake chewhite mukati nechibhutangari cheblue. Haunyari shuwa. Ari kuisa ke apa ndokudedza shuwa nezita. Munhu okuziva ari kuisa ke YouTube manhingi ma angry face baba. Ne profile picture yake akapfeka kedhangari yake dress dhangari yeblue netopu yewhite mukati. Haunyari watsamwe izvo woita YouTube woita inonzi chi angry face. Shoda kuti ndikutaure zita haunyari womunin'ina zvauri munin'ina wangu wani zvatongoseka tose ku angry face ndei. Hanzi you can't use a ghost account. Ava vasikuda havana basa nekuusa ma ghost account but vanenge vachida kungopedzerana panyaya yavo kungogwabvurana ikokoko handiti maona vangada ngopedzerana ikokoko. Saka hanzi alright no problem. Saka hanzi atsamuswa neYouTube. Aiwa kana watsamuswa neYouTube kati ngatikurizina one we are negotiating pano one how is angry face unoita tiku negotiate one. Hanzi Sis Melly ma emoji ari kungobuda okay alright.
tinonegotiata one haisi nyaya imunongoenda munogara mango unosubscribe kudhara indoita pano ndifaith akaenda kuona kudhara hangu faith ndakuona kudhara kuti ndiwanga uchikanda faith ndiwanga uchikanda faith pamela ndakuona hangu kudhara but nangoti masters John anonetsa pano masters so far tichazoisa masters pamberi apo munoziva video yemwana waya wokutsva maiziva video yemwana wokutsva yaya watakatsvagira nchiti vedo vanogona kubatsira mwana ibatsirai mwana uyu mwana akanga akatsva muviri wese ndikakanda video yake panapa yemwana waya ndakapiwa akatsva saka yakaburisa chiprivate party chemwana saka rinobva raflagiwa saka page rakabva raflagiwa rakaiswa flag pandingikiri saka vatipiwi mastars iko zvino totombomira kusvikira flag yapera handimaona tozongomira kusvika flag yapera then ipo pachazopiwa masters iko zvino hatina masters atinopiwa because takaflagwa nenyaya yevidhio iyoyo same video iyoyo ndo yakandiblokesa futi panapa 30 days iyoyo kwanzi wakandanudhiti naimi mwana mudiki yeye kuti ndichanyora nazuka ngati naiwe saka kwanzi munofanirwa kutovhara ndakabva ndatoblokiwa ndikanguti hameno kudzi ndaona message yako kudzi mai AJ ndaiona message yako ndikapedza panapa ndikuya kuwhatsapp kwako right guys maita basa muve nesande yakanaka mangwana musakangana ande kuchechi musakangane mangwana tulaenda kuchechi anditika so guys ngatisanganei nemusi wemande panguva inotevera chimanyai kuyoutube kwacho mungonoisawo masubscription kuyoutube ko right tongoita edu tiri pano asi tozongomatora panapa tichiisa kuyoutube kwacho ikoko tichiita edu panapa Chris Diansen sina beji umurove zuka ndizuka ari kunyima page chero Belinda ana page aminoti nemaka iyo iri top fan pano aminoti say asina page animaona so yeah thank you Cynthia anzi vamwe vakawanda vabva kuno subscriber thank you very much guys munongopfurawo neko muchingoti musakanganwe mukaonawo Zimbabwe ririkowo kuyoutube any Zimbabwe iri kuyoutube guys just go and subscribe there's nothing wrong with that and kune vanhu vakawanda vakazara kuyoutube ikoko variko vari kudawo masubscribers enyu ngopfurawo uchisubscribe there's nothing wrong with that chero kasaonako chero kasaenda kunoonako chero kadii but kungono subscription yako yakangokosha vakawanda variko endai munosubscribe kwese guys vakawandisa variko kuyoutube just go and subscribe handitika so guys thank you very much Sis Melly live tongoitira edu pano ndopatajaira pano ndopatajaira tongoitira edu pano my life handimaona tozongobvisa pano tichisa koko handimaona tichikata music yatete tichiplaya yava haidi futi kuyoutube saka tozoibvisa kana yakuyoutube handitika so guys morarabo tobatana hanzi churches band aiwa tikuenda kuchechi tinenge tiri less than 50 isu tikutoenda mangwana but tiri less than 50 anomaona tinenge tiri less than 50 so guys tosangana zvakare nemusi wemande time ndichakupaine mande kuti nguva time 3 abvuma ati 3 already is 3 already hanzi Ketina is live handei kwaKetina guys tinonzwa kuti Ketina kuti kudi let's go and support guys vese vari kuita malive avo thank you Hussein thank you very much vari kuita malive avo let's go and support wo ikoko handitika tingono supporta kwese good night guys take care of your